tinosimuka makereke ngazinyaradzwe nemimangwanani ano Baba tinonamata nezita raJesu tamira pamberi penyu sana Debora tichinamata mweya mutsvene tichiti hondo imwe neimwe inorwa neupenyu hwedu Mwari wekudenga ngaikudzwe nemimangwanani ano hondo imwe neimwe inorwa nekereke Mwari wekudenga ngaikudzwe nemimangwanani ano hondo imwe neimwe inorwa nevana vedu ngaikudzwe nemi Jehovha nekuti timi mukuru wehondo dzemarudzi mangwanani ano vavatanamata ndakuremekezai mutsvene wakarurama napambiri yose kwaburi mutsvene wenyasha ndinokutendai mangwanani ano samasiku ndinokuremekezai Jehovha wehondo iwai mbiri mweya mutsvene namatwai nekuti nyasha dzenyu nengoni dzenyu dzinogara nekusingaperi muzita raJesu. Judges 6 verse 3 inotaura kuti whenever the Israelites planted their crops, the Midianites and the Amalekites and other people from the east would come and attack them. Tanamatira kuti Jehovha watikundise. Ziripo warikwa ma-Midianites ne-Amalekites muupenyu hwedu vanoti pose petinoshanda they want to destroy. Tinoenda kumabasa 1 to 30 but panozopera mwezi zviripo zvinongokonzerwa nemweya vakaipa. Ngatingoendei pamberi paMwari titi Jehovha tibvisireiwo maMidianites muupenyu hwedu. Jehovha tibvisireiwo Jehovha mweya yeudyi inoda kubata mukati meupenyu hwedu kuti panoperawo gore tigoti Mwari mugore rino ra2025 gore rekutere mabasa ekutenda ndozvatakabata mugore rino Mwari. Ngatiendei pamberi paMwari tikumbire kuna Mwari kuti Jehovha petiri kudyarawo zvetiri kudyara petiri kushanda Mwari wekudenga tibvisirei maMidianites anoda kuuya kunoparadza zvetiri kushandira. Handei pamberi paMwari mangwanani ano mweya mutsvene ndinokutendai mutsvene wenyasha ndinokuremekedza iyemi mambo wamadzimambo ose iyemi mugere pachigaro chenyasha mugere pachigaro cheushe Baba tinokutendai nekuti muri Mwari tauya pamberi pechigaro chenyu mangwanani ano samasimba ose kuti mweya mutsvene munomugorere mabasa ekutenda Baba pane kutenda kwetinako Mwari kuti mugore rinopera pane zvinenge zvekubata zvetiri kushandira Mwari zvinobatika zvetinofanira kuona asi Mwari wamaMidianites arimo muupenyu hwedu waripo Jehovha wanorwisa Jehovha nezvetiri kuronga waripo wari kurwisa Mwari nezvetiri kushandira Mwari mangwanani ano Baba tinonamata nezita raJesu kuti mweya mutsvene tiwanireiwo nyasha Baba tibvisireiwo wanoda kurwa nesu mangwanani ano wanoda kurwa nekubudirira kwedu mangwanani ano wanoda kurwa nenyasha dzemuri kuburutsa paupenyu hwedu mangwanani ano Baba tinonamata kuti Jehovha tiri kushanda Mwari petiri kushanda mweya mutsvene tipeiwo nyasha dzekuzobata zvetichakohwa Mwari mutibvisire mweya weudyi mutibvisire zvose zvinoda kuparadza zvetiri kushandira Mwari Baba nekuti at the end of the day Baba tinosara tisina chetinacho nekuti Baba maMidianites anenge aparadza asi mangwanani ano Mwari tinonamata kuti mweya mutsvene tiwanireiwo nyasha mweya mutsvene tinzwireiwo ngoni mangwanani ano mweya mutsvene Baba tikundiseiwo Jehovha wehondo kuti panoperawo gore Mwari Baba tiwane chetinenge tinacho chinobatika kuti takashanda muna 2025 izvi ndozvatakakohwa mugore rino Mwari Baba bvisai mweya yose yeudyi paradzai zvose zvinoda kuparadza zvetiri kushandira nezvetiri kuronga mweya mutsvene tirwirei mangwanani ano Baba ndinokuremekezai mutsvene ndinopa mbiri yose kwamuri mambo wamadzimambo ose mweya wangu unokutendai mangwanani ano mutsvene tinosimudzira zita renyu mutsvene wakarurama tirangarireiwo mweya mutsvene sekereke zviripo zvatiri kuronga sekereke asi Baba tinonamata mangwanani
ndakaifarira madays mufundisi pataiuya kuma Monday prayers. Handina kuziva kuti this can be a prayer point. Ngatinamatirewo vana vedu. Muzvikoro mavanoenda vanosangana nezvakasiyana siyana. Other ones they develop depression. Vamwe vanotoita heart broken. Imwe michoti mwana mudiki mwoyo wake unopwanywa nechi. But kuzvikoro kune zvavanosangana nazvo. Maybe teacher vanongokwanisa kumupa wrong accusation. Mwana ototanga kuita depression. Ngatingonamatirewo vana vedu kuti Mwari chengetaiwo mwoyo yevana vedu. Baba wabvisireiwo vanhu vanoda kuparadza mwoyo yavo. Mweya Mutsvene wabvisireiwo zvose zvingada kukonzera depression pavana vavo. Ngatingoendei pamberi paMwari tinamatire vana vedu. Wariko vana vane 15 years, 12 years, 10 years vari kuita suicide. Wotoshaya kuti azviuraya nei mwana mudiki anga achifungei. Ngatingoendei pamberi paMwari tinamatire vana vedu nekuti vana ava ndo our future. Ngandei pamberi paMwari mangwanani ano. Baba ndinokutendai mangwanani ano samasimba ose. Mweya Mutsvene ndinokuremekedzai Mweya Mutsvene. Ndichikutendai Jehovha nechikwipoze vana vemakatipa mangwanani ano. Ndinokutendai Mweya Mutsvene nevana vamakatikovera Jehovha. Baba chichengetedzai mwoyo yavo. Chengetedzai mwoyo yavo Mwari. Nekuti kwavanoswera hatiswere navo. Asi imi Mwari ndimi moga munofanira munogona kuvafudza. Ndimi moga Mwari munogona kuvachengeta. Mwari chivanzvengesai pane vanoda kuparadza mwoyo yavo. Chivanzvengesai Mwari pane vanoda kudestroya mwoyo yavo. Baba tinonamata mangwanani ano nezita raJesu. Tiri kurambidza mweya yemadepression pavana vamakatipa. Tiri kurambidza mweya yose inoda kupwanya mwoyo yavo mangwanani ano. Baba vana ava ngavarege kuita heart breaks. Baba tiri kunamata mangwanani ano nezita raJesu. Timi Mwari timi makatipa vana ava. Timi makatanga basa chipedzai basa renyu. Chichengetai vana ava Mweya Mutsvene. Chengetedzai mwoyo yavo Ishe weNazareta. Kuzvikora kwavanoswera mavanofamba munzira. Baba tinonamata mangwanani ano nezita raJesu. Kuti Mweya Mutsvene rangarirai vana vamakatipa. Chengetedzai mwoyo yavo Mweya Mutsvene. Muvanzvengese pane zvose zvinoda kuparadza mwoyo yavo. Baba wabvisireiwo shamwari zvinoda kukonzeresa heart breaks. Baba tinonamata mangwanani ano. Waswederedzei kure Baba nevanhu vanoda kuvakonzera depression. Baba tinonamata mangwanani ano. Tinonamatira favor pavana vamakatipa. Kuzvikoro kwavanoswera Mwari wagamuchirike. Kuti varege kukonzereswa depression. Tiri kunamata mangwanani ano nezita raJesu. Favor yenyu Mwari ngaiburukire pavana vamakatipa. Favor yenyu Mwari ngaichengete vana vamakatipa. Nyasha dzenyu Mwari ngadziburukire pavana ava. Kuzvikora kwavanoswera Mwari ngavachengetedzwe nemi Mwari. Chengetedzai mwoyo yavo Jehovha. Chengetedzai mwoyo yevana vamakatipa Ishe. Baba tinokutendai mangwanani ano. Ndinokuremekedzai Mutsvene wenyasha. Ndinokutendai mangwanani ano Mutsvene wamasimba ose. Iyemi mugere pachigaro cheushe. Mangwanani ano Baba tinokutendai nevana vamakatipa. Tavadzosera mumaoko enyu Mwari. Kuti iyemi Jehovha vachengetei. Pavanoswera mavanofamba Mwari chengetedzai upenyu hwavo. Chengetedzai mwoyo yavo Jehovha. Baba ndinokutendai mangwanani ano. Mbiri yose ndinopa kwamuri Mutsvene. Nekuti mune nyasha nengoni dzinogara nekusingaperi. Muzita raJesu. Amen. Mwedzi wedu wapera. Ngatimboendei pamberi paMwari tinamatire zvegumi zvedu. Kuti Mwari shoko ramakataura kuna Maraki ngarizadzikiswe muupenyu hwedu. Vakati muchatibvisira utyi. Muchavhura mawindo edenga. Mukodurura makomborere tinoshayiwa pokuisa. Umwe neumwe ngaamboende pamberi paMwari. Anamatire chegumi chake. Anamatire chipo chake. Kuti iyemi Mwari makareva mushoko renyu. Shoko renyu ngarirarame mandiri. Ramakataura kuna Maraki ngarirarame mandiri. Baba mubvise utyi muupenyu hwangu. Mubvise utyi mukati memba yangu. Zadzikisai kureva kwenyu. You are not a man that should lie. Asi muri Mwari vanosvinurira shoko ravo. Mwari svinurirai shoko renyu muupenyu
muupenyu wedu. Ngatiendei pamberi paMwari mangwanani ano tinamatire zvegumi zvedu, tirege kuita kunge tiri kusvikanda mupinyi, asi Mwari wakataura wazadzikise kureva kwawo. Baba tinokutendai mangwanani ano Jehovha. Baba mwedzi wedu wapera Baba, tinouya pamberi penyu mangwanani ano Jehovha, tichinamatira zvegumi zvedu Mwari, kuti emi Jehovha ndimi makarewa kuna Maraki 3:10 mukati uyai nezvegumi zvenyu, makati tichikuedzei Baba, tiri kuuya nazvo mukati memba yenyu. Mweya Mutsvene chitirangarirai Mwari, iyemi musadzikise kureva kweshoko renyu. Makati muchavhura mahwindo edenga, mukati muchadurura makomborere tinoshayiwa pakuisa. Mweya Mutsvene chiratidzai kubata kwenyu mangwanani ano Mwari. Rangarirai zvegumi zvenyu, rangarirai zvegumi zvedu mangwanani ano. Zvipo zvedu Mwari ngazvirangarirwe nemi, nekuti tiri kuuya nazvo mukati memba yedu. Hatisi kuzvirasa mupini Mwari, asi tauya nazvo kwamuri Mwari, kuti emi Mweya Mutsvene Mwari wenyasha ropafadzai zvegumi zvedu Mwari. Svinurirai shoko renyu muupenyu hwedu Baba, mudurure makomborere tinoshayiwa pokuisa, muvhure mahwindo enyu edenga. Mwari wekudenga, muropafadze dzimba dzedu, muropafadze wana wedu, muropafadze Mwari kumabasa kwetinoswera. Baba tinonamata mangwanani ano Mweya Mutsvene, rangarirai kereke yenyu mangwanani ano, rangarirai kereke yenyu Mwari weNazareta. Tinouya nezvegumi zvedu Mwari, kuti ngazviropafadzwe nemi Mwari, ngazvive zvibayiro zvinonhuhwira pamberi penyu. Mweya Mutsvene tinonamata mangwanani ano. You are not a man that should lie, asi makati munovhura mahwindo edenga, mukati munodurura makomborere tinoshayiwa pokuisa. Iyemi Mwari chisadzikisai kureva kwenyu, chisvinurirai shoko renyu mangwanani ano. Shoko renyu Mwari rirarame muupenyu hwedu, shoko renyu Mwari rirarame mudzimba dzedu, shoko renyu Mwari rirarame pavana wedu. Baba tinokutendai mangwanani ano, tinokuremekedzai Jehovha wehondo, ndinopa mbiri yose kwamuri Mutsvene, nekuti makatendeka Jehovha, nekuti makatendeka Mutsvene. Muri Mwari wasinganyadzise, muri Mwari wanosvinurira shoko rawo mangwanani ano Mwari. Svinurirai shoko renyu kuwana wenyu, svinurirai shoko renyu kukereke yenyu. Kereke ndenyu Mwari, shoko nderenyu Mwari. Taita sekureva kwenyu Jehovha, iyeni chisadzikisei kureva kwenyu, chisadzikisei kureva kweshoko renyu, rirarame muupenyu hwedu Jehovha. Mutisimudzire, mutiropafadze, udyi mukati medzimba dzenyu uparadzwe. Mama ndinokutendai mangwanani ano, ndinopa mbiri yose nerikudzo rwose kwamuri. Remekezwai Jehovha, kunzwai nyasha dzenyu neunyoro hwenyu Mwari ngazvive pamusoro pedu muzita raJesu. Haleluya. Prayer point. Ngatinamatirei baba namama venu. Mwari ndivo wakavadana kuti vaite vatitungamirire. Ivo Mwari ngavachivazadze newisdom yavo. Solomoni paakatoitwa mambo, akaenda pamberi paMwari, akaita zvibayiro zvaakambayira. Mwari wakamubvunza kuti Solomoni ndokuitirei? Akati ndinokumbira uchenjeri nokutungamirira vanhu venyu. Tiri kuna ngatiendei pamberi paMwari mangwanani ano, tingoti Mwari burusai wisdom yenyu kuvaranda wenyu, pavari kutitungamirira ngavazare neuchenjeri hwenyu. Baba ndinokutendai mangwanani ano Mweya Mutsvene, tinokutendai Ishe Nazareta nevaranda vamakaisa panzvimbo ino Mwari. Tinokutendai nababa namama vamakatipa Mweya Mutsvene kuti vatungamirire mweya yedu Baba. Tauya pamberi pechigaro chedu Jehovha, saSolomoni paakakumbira uchenjeri wekutungamirira vanhu venyu. Mwari wekudenga, tinokumbira uchenjeri pavaranda venyu Mwari, kuti pavari kutitungamirira, pavari kunzwa zvichemo zvedu, pavari kunzwa kukumbira kwedu, kukumbira kwedu, Mwari ngavazare neuchenjeri wenyu Mwari. Baba ndinonamata mangwanani ano nezita raJesu, ndinonamatira uchenjeri pavaranda venyu, ndinonamatira protection pavana vavaranda venyu Mwari. Ngavachengetedzwe nemi Mwari, pavari kutitungamirira Jehovha vachengetei, pavari kutitungamirira Mwari varwirei hondo dzavo. Baba ndinonamata mangwanani ano nezita raJesu. Mweya Mutsvene ndimi makavadana kuti waite basa
vanorwara vadzokere vaporeswa, vakaremerwa mitoro yavo isakurwe naJehovha, vane misodzi pamatama vapukutwe. Baba tinokutendai mangwanani ano nekuda kwezevhisi ino Baba. Tatouya pamberi penyu Jehovha, tatouya kwamuri muchene wenyasha, mweya muchene chitirangarirai mangwanani ano muchene. Takukumbira wevi yenyu mweya muchene kuti ipinde pabasa, takukumbira simba renyu mweya muchene kuti lipinde pabasa. Let the power of the Holy Spirit take over. Kutanga kupupiti kushuka kufotiamu, tinonamatira simba la mweya muchene, kuti mweya muchene tora injiko yenu, to mweya muchene pita ipabasa, toka imwene imwe yapinda mukati meba yenu Jehova, kaireke kubuda yakadaro, asi mweya muchene munefika yekuzwa panodanwa zita renyu. Baba tauya kunodana zita renyu mangwanani ano, titizwa iyo Jehova, wakaremerwa Mwari nerusai mitoro yavo, vane misodzi pamatama pukutai murimi Jehova, vanorwara murapai murimi Mwari. Baba umwe neumwe ane zvaauya nazvo pamberi penyu. Baba ndinonamata mangwanani ano kuti chirangarirei situation imwe neimwe yauya pamberi penyu Jehova, ngaireke kudzokera kumba yakadaro, asi mweya muchene pindai pabasa. Mweya muchene tirangarirei every situation yapinda mukati meba yedu, ngairangarirwe nemi, ireke kudzokera kumba yakadaro. Mweya muchene torai nzvimbo yedu, mweya muchene pindai pabasa, mweya muchene zarai mukati matiri, tipesei nesimba renyu Jehova, tipesei nenyasha dzenyu mangwanani ano. Baba tinokutendai samasimba ose, iwaipiri Jehova namatai, muzita raJesu. Amen. Ngatisvike pato mhoresana. Amen. We love one another and praise the Lord. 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 Makanaka, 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 Baba. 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 Makanaka, makanaka, tarira uone ruoko rwa Mwari. Tarira uone ruoko rwa Mwari. Tarira uone ruoko rwa Mwari. Uone, uone. Tarira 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 Thank you.
Muzitara Jesu, hallelujah! Muzitara Jesu, hallelujah! Chimbo parpa side newe high five. Chimbo parpa side newe high five. Utumgarano kuchengeta, amen. Aha, no chengeta. Ah, no chengeta. Yeah, no chengeta. Wea wangu. Yeah, no chengeta. Ah, no chengeta. Yeah, no chengeta. Wea wangu. Dati ah, no chengeta. Ah, no chengeta. Yeah, no chengeta. Wea wangu. Ah, no chengeta. She. Ah, no chengeta. Yeah, no chengeta. Ah, no chengeta. She.
Vavengi varipo Munambo andesu Iye hano chengeta Wea wangu Iwo vavengi varipo Munambo andesu Iye hano chengeta Wea wangu Ano chengeta she Jesus ano Iye ano chengeta Oh ano chengeta she Isheva ano Oh ano chengeta Ano chengeta Jesus Jesus ano Oh ano Ano chengeta Oh Isheva Vano Zitara Jesu amen Mwari muri Suvaredu Ameniri Inapenya Pauzurua Ungawone Ameni mwari muri Noyeduha Tizishko Sosesino Sosesino Tikoya Tikoya Ageni mwari muri Noyeduha Tizishko Ondotenu Sosesino Tikoya Abeli Munotipa Baba Munotipa Eusene Uno Pava no Namata Uno Pava no Namata Esha Iwayama Coborero Iwayama Coborero Ekudekadekade Haripola nofu Anofuka kutinano Iswane Iwayama Coborero Mariwako Tiwayama Coborero Ekudekadeka Haripola Anofuka kutinano
walipo walofunga amen ni haleluya amen ni haleluya hallelujah, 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 yeah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Taiwan Nahama Yakanaka Taiwan Nahama Shinerudo Taiwan Nahama Yakanaka Taiwan Nahama Shinerudo Eso Wakanaka Wakatifira Jikwa Tie Yuche Jesu Wakanaka Wakanaka Wakatifi Pamchi Taiwan Ama Yakanaka Taiwan Inerudo Taiwan Ama Yakanaka Taiwan Iyo Wakati fira Ipo
imimoka moyo wangu wasua zita rirejes odi dia. Oh yes. Docha kai mimoka moyo wangu unosua zita nireche. Yes, let me hear the voices. Dina Ratsei Dochaka Dochaka Imimoka moyo wangu Tijarate one more time. Oh, Dochaka imimoka Yesu moyo wangu Dictarire Oh, Dochaka Nasi moyo wangu yes sir. Shakatabaya Tijaratse Nyekete Rahuone Si Baro Ulogo na kutoimba Jesus kanochika Izesi so Rinovi Sinore Yekete Raone Yekete Raone Sibaro Robulabato Rinovisa Orema Yekete Oh Yeketera We worship you this morning, Father, for your worth of our praises, for your worth of our worship. Tinokutenda ine nyasha dzenyu Mwari dzamunotiitira Jesu.
tinokutendai muyamusenene kuti munotida Mwari vane hanya nesu Mwari vane nyasha dzinogara ngoni dzenyu Jehovah itsva zuva nezuva Mwari matiri. We thank you again for this day that you have given to us. We thank you, Jesus, for this grace, oh Father, that we see. The mighty name of Jesus Christ. We glorify your name. We glorify your name. Yes, Lord, you are worthy. Yes, Lord, you are worthy. You are worthy, God. Yes. Dinoshu virandino tarisira kutagana demi Mwari moyo wangu unoda moyo wangu unoda moyo wangu unoda imi Jinoshua Jinoshua holy name of God be glorified this morning. Moyo wangu Mwari uswedele pedyo nemi Mwari unyasha. Moyo wangu uswedele pedyo nemi Mwari unoshamisa. Baba nditire inyasha muyamusema vanane hano. Usangana nemi Jehova kukuona Mwari.
In your presence, oh God, I shall stay in the mighty name of Jesus. Muri Mwari vanoshamisa, Mwari wakatendeka. Nyasha dzenyu mweya mutsvene ngadzidururwe pakereke Mwari. Nyasha dzekudenga ngadzisangane nesu mangwanani ano. Baba vangu tikunamatei Jehovha. Umweya nemuzokwadi wenyu mweya mutsvene. Tikutsvakei nemoyo Jehovha. Tikutsvakei nemoyo mweya mutsvene mangwanani ano. Tiswedere pedyo nemi Mwari. Tiitirei nyasha Mwari vekudenga. Sanganai nesu mangwanani ano Jehovha. Tauya takatarisira kusangana nemi. Sanganaiwo nesu Mwari. Sanganaiwo nesu mweya muJesu. Uya takatarisira pamuri mambo Jesu. Ndimi mega simba redu hakuna mumwe. Ndimi mega tariro yedu Mwari. Ndimi mega simba redu Jesu. Makatendeka makanaka mweya mutsvene. Ngaribongwe zita renyu nekuti rakanaka. Muzita neropa raJesu weNazareta. We glorify your name Jesus. Morning church. Nguva ino ngatisvike patinogamuchira iye muridzi webasa watitendera kuti ini newe tinge tiri pano. Hakusi kugona kwedu asi nyasha dzake. Ngatigamuchirei mambo Jesu. Ngatigamuchirei zvakare mambo Jesu muzita nemuropa ramambo Jesu. Tichakakira kudaro ngatisvike patinogamuchira mama nadhedhi. Mama tinokugamuchirai mukati meneimba. Tinokudai kereke yose inokudai. Inzwai kugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu. Tichipfuurira mberi nguva ino ngatisvike patinogamuchira vana church board. Inzwai kugamuchirika church board muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tikogamuchira zvakare ladies board nemens. Inzwai kugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tikogamuchira zvakare vana mama nana baba vauya mukati meneimba. Inzwai kugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tikogamuchira zvakare mateenagers. Hello. Hi. Ngatingogamuchire vana vedu muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tikogamuchira zvakare mayuthi. Mayuthi totarisira kusumuka. Ngatigamuchirei mayuthi edu muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tikogamuchire zvakare Sunday school. Hello. Ngatigamuchirei vana vedu muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. You can go to your classes. Nguva ino regai tigamuchirewo vanoona paFacebook online. I'm the one of them. Tigamuchirewo vamwe vangu muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Nguva ino ingwa yematestimony. Tiri kukumbirawo mai Chimbi, mai Mbali namai Lifa. Mungu yamakatedzana. Ngatiomberei maoko achiuya. Hallelujah. Hallelujah. Kereke ndinokukwazisai mose muzita raJesu. Amen. Ini ndangosimukirawo kuda kutenda Mwari nekuda kwezvavari kundiitira mukati meupenyu hwangu. Ndinongoona zvese zvandiri kuita zviri kungoendeka. Baba namama, ini nemhuri yangu tinokudai nemoyo wese, ende ndongotenda neminamato yenyu yese yamunotiitira. Ndasimukira kutenda Mwari nekuda kwekupfurikidza nekubasa kwandinoshandira. Ndinongoona favor yaMwari pane zvese zvandinenge ndichiita. Despite having to have gone ku maternity leave for twice in 2 years in a row consecutively, Mwari vari kungondigonesa
nekuburikidza zvese zvandinoita, even ma-managers angu, they never had an issue with that. And also, I was actually the first person, because kwandinoshandira tinoratwa according to what we deliver for the year. I was actually one of the first people who managed to be top of the department, irregardless of having had worked only for 6 months. Saka ndoda kungotenda Mwari naizvozvo. Akusi kugona kwangu, I'm sure it's because of anointing iri pamusoro pababa namama. Saka ndoda kungotenda izvozvo. And uyezve, just before taenda kumusangano wemadzimai, I had an issue yekuti ndaita ma-headaches yekuti ndotadza kana kutoconcentrate pane zvandinenge ndichiita. And I think I was actually also one of the last people who paid mari yekuenda kumusangano. Ndakabhadhara ndikaenda. Mufundisi vakatinamatira tikaenda kumusangano tikadzoka. And also baba vakadaidzira fast yavakadaidzira yanga iriko for 1 week. And I remember very well mufundisi vachiti pane here vane ma-objections of vasiri kuzokwanisa kuparticipate mufasti. Ndakagara kumashure uko ndakangosimudza ruoko rwangu nechemumwoyo ndichiti nemusoro uyu handifunge kuti zvonichi ndinokwanisa at all. Asi ndoda kungotenda Mwari kuti ndakakwanisa, and ever since then those headaches handichawaoni baba, they are gone, completely gone. And it's actually enabling me kuita zvimwe zvinhu ndichiti handichakwanise kuita mugore rino kuburikidza nemusoro uyu. Saka ndoda kungotenda Mwari naizvozvo. Amen. Maita basa mama. Amen. Ngotenda Mwari nokuvaimbira. Kune mumwe wakafa panzvimbo yangu, kuti mweya wangu upone. Pamuchinjikwa wake Jesu watakura zvose zvitema zvangu zvabviswa. Zvakaroverwapo pamuchinjikwa wake, zvakarema sei kutakura. Nokurwadza kwose Jesu watakura zvose zvitema zvangu zvabviswa. Ndichabatirira shehandizotenuki, ndichafara ndiri parwendo. Ndine rwiyo mumwoyo napamuromo, nokuti zvitema zvangu zvabviswa. Zvakaroverwapo pamuchinjikwa wake, zvakarema sei kutakura. Nokurwadza kwose Jesu watakura zvose zvitema zvangu zvabviswa. Zvakaroverwapo pamuchinjikwa wake, zvakarema sei kutakura. Nokurwadza kwose Jesu watakura zvose zvitema zvangu zvabviswa. Hallelujah.
Ini ndauya nhasi Sunday yemadzimai ndazvituma ndakamirira madzimai. Amen. Ndauyawo kutenda mama. Amen. Nhasi ndiri bit emotional. Amen. Ndaitofunga ndiri ndega ndikati mama vedu maijirichi semadzimai tinokudai. Vamwe vakazoti wakanaka mama wako, but ini ndinoti you are beautiful my mother. Amen. Semadzimai paya patinenge tichichemedzana mukati umu, I think toti tichemedza mai vedu. Amen. Because takatarira mama vanotida tese. Ndaitombofunga ndikati nai vedu weko mama vakatiti madzimai ndava kukura mwai, isu vamwe tisati tapedza kupona toita sei? Because mai vanoteverera each and everyone mudzimai ari muno. Amen. Saka ndoda kutomboimba nziyo yangu izvezvi yandatongofunga ndiri papapa. Amen. Mwari chengetsai mai vedu, Mwari chengetsaiwo mama zviriji dzinovada, kereke dzinovada. Tichengetereiwo mai vedu, Mwari wekudenga chengetsai mama zviriji, nekuti dzinovada, isu dzinovada. Dzivava mama vedu panzvimbo, mama zviriji dzinovada, mama zviriji dzinovada. Vari kubata basa kumadzimai dzinovada. Mwari chengetsaiwo mai vedu. You are beautiful mama, tinokudai. Maita basa vose vaita ningi ma-items tinokutendai. Tine vaenzi vatanga kutishanyira here mukati mezuva ranhasi. Simudzei maoko tikuoneiwo. Okay, vakadaro tiri kukumbirawo muuye kuno timhoresane. Yesu ari pano ye, kana Jesu ari pano ye, hatina nambo, hatina nambo, hatina nambo, ishe Jesu ari pano ye. Indiri pano ndinoitwa Mai Gondwe, ndinogara paFlorida Junction, Florida Park, iri paFlorida Junction. Ndopandogara ndopindira pano, pasi pababa namama Jirichi ndovakagarapo, pasita vedu. Saka toda kuti mutiziviso kuti ndimani, makatiziva sei. Hallelujah. Hallelujah. Mnenge msuru kufarira vayenzi. Hallelujah. Hallelujah. Inini ndinoitwa Nyasha Chimurambi. Vandu mama Chimurambi. Ta invite na mama Mthandwa togala pa Roadport apo pa number 28 Belinda Street. Hallelujah. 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 Indonzi gogo katiyo ndakauya kuwazukuru wangu, wana watete wangu, warume tete wangu hanzvadzi iye warume wangu. Saka wazukuru wangu ndi baba Jakata na mai Jakata ndo kwandiri. Hallelujah. Ini ndinoitwa Mai Ivan, ndainvitwa na Mai Mananga. Hallelujah. Hallelujah.
mufaro wangu kuuya mumba ino. Ndakambouya ndinobva kuZimbabwe kwaHarare. Saka ndashanya. Ndakambouya imwe time chiri kunamatira uko. Ndiri kufara kuti chechi iri kukura. Ndiri kuona kuti mai nababa vari kuita mabasa makuru. Amen. Zita rangu ndinonzi Tendai Hluyo kana kuti mai makatendeka. Ndingati ndauya hangu ndega. Asi muno mune shamwari dzangu dzakawanda dzandinowadzana nawo. Saka ndaona zvakakodzera kuti ndiuye tibva taonana. Kuna baba namai Ruzvidzo, baba namai Charamba, baba namai Makanda, baba namai Mutuwasekwa, just to mention a few. Vese shamwari dzangu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Isu tinoitwa baba namai Chipendo. Pari zvino tiri kufellowshipa tiri kuAFM Base Valley Assembly under Pastor Naledzane, but takarelocata kuuya kuno, saka tichambopota tichishanya hedu kuno once or twice. Hallelujah. Amen. Indoitwa Tadiwanashe Goshokosho ndobva kuChipinge Kungawani pasi Pastor Mukwe. Ndingava muenzi panyama but pamwe yatiri vamwe ndopinda AFM. Tinotenda vaenzi vedu. Pane mapepa amina wamakabatayo. Pane 1 rinotsanangura nezvekereke yedu. Munozoroverenga yenyu mane nguva. Kwete rimwe raminaro iroro munofanira kufila madetails enyu. Munogona kupa maasha oro panoiswa maoffering basket mozouya muchikanda imomo. Makasununguka yenyu zvatauya muno mugona kutora yenyu nzvimbo dzenyu maita basa. Nguva ino singapedze nguva regai ndimbomhoresawo mhuri yandakapiwa naShe. Ndiri amai vevana 3, mukomana mumwe nevasikana 2. Ndibatsirewo kugamuchirawo mhuri yandakapiwa naShe Mr. Gondwe. Singapedze nguva regai tisire nguva ino kuna gogo Shakata vachiuya. Oh sorry, kuna secretary. Sorry. Ndandafunga kuti ndatokanganikwa. Mangwanani akanaka kwamuri kereke yaJesu. Mufaro wangu mira pamberi penyu ndichipawo ziziso nhasi. Ndichitendawo mufundisi namama vandipa mukana uno kunimira ndichikupawo zviziviso. Mukangonzwawo ndangoti nzanza, please just smile. It's not easy here. Okay. Ndichatanga ndakamirawo mutsoka dzasecretary. Nditanga nezviziso zvabva kumadzimai. Hakuna fasting musi weThursday. Asi tinenge tichingonamata hedu tiri kudzimba dzedu. Kuchange kune ladies revival kubva musi wa28 May kusvika musi wa1 June 2025 pachechi pano. Ngatigadzirire tiise madhayari yedu tisakanganwa chirongwa ichi. Zvakadaro kereke yese tiri kukurudzirwa kuti tisapotewo chirongwa ichi. Hazvizve madzimai chete, nyangwe yanzi ladies revival, asi tose tiri kungokurudzirwa kuti tingobatirana pamwe chete tuya chizoshumirwa. Zvinotevera zvakanangana nechurch at large. Fasting this Monday. Tiri papo nachizokubirawo mufundisi kuti muzotipawo zvisere kuti tichanga tichisangana here uye tichenga tichipedza nguva hai. Then tichinawo ma-church calendars achiripo. Tinokurudzirwa kuti tizoona Sister Enesi kuseruko kumashure uko tigotora ma-calendars aripo. Hapana muripo kungonotika ungondoda kalenda wopuwa kalenda rako uchienda kumba. We now have my midweek services every Thursday online at 7 p.m. Tinokurudzirwa kuti tingoita join and let's be ministered to. Then pane nhau yakanaka ipano my English services edu it now has its own Facebook page. Saka tiri kukurudzirwa chinzi can we kindly visit the web page and support the activities there.
Tiri papo, tell a friend to tell a friend to tell a friend that my English services are on a Facebook page. Tibatani pamwe chete. Zvakare, we encourage everyone to support our church by liking, sharing, engaging with our content on social media. Follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok to stay connected and help spread the message. Your support, it makes a difference. Ndiwo online platforms achari kutaura nezvavari apa. Ngatingosvika tichingo tokonya mafoni edu tisapotewo. Then our pastor will be available at the church this Tuesday from 9 a.m. to 3 p.m. You are welcome to visit him at any time during these hours. However, if you have a tight schedule and need to minimize waiting time, please book an appointment through his office in advance. Information do iripoyo nima details amfundisi. Then let's share the joy of fellowship. We are all encouraged to invite friends, family, neighbors, colleagues to join us for worship. Church is a place of love, hope, and transformation. And your invitation could be the blessing that someone needs. Let's grow together in faith. Bring someone with you this coming Sunday. And bring someone to this coming Sunday. Then to all the visitors, vaenzi vedu, please, can you kindly meet the secretary at the Connection Lounge? Panema couches ari kuseruko. Can you kindly meet with the secretary papo vane zvada kutaura nemi, and we promise you Panema refreshments. Then maso groups anotevera. Pane town soul group murukumbirwa kusara mugona neutungamiri. Then Florida soul group murukumbirwa zvakare kusara after the service. Babacha wapi varikumbira kuti mugosangana mu prayer room after the service. Then Road Report North murukumbirwa zvakare kusara after the service. Babatongona vati ndokumbira kuti tisangane pa praise team spot. Ichinopedzisa mwedzi wedu wapera. Giving our tithes and offerings is a vital expression of our faith and commitment to God's work. Your giving enables us to serve, grow, and be the church that God calls us to be. You can give conveniently through EFTs, ATM deposits, during the service, or at the church office. May your giving be a blessing to you and others. Ndiwe mberere ndapedza. Musiyanguva ino kuna ensi vedu. Aiwa, tinotenda kune vose vamira. Nguva ino tisingapedze nguva chega yatisire kuna first preacher vedu vezuva ranhasi. Maishakata. Ngatomberei maoko achiuya. Hallelujah, church. Tokumbira muerenge weshoko. Tiri mwedzi wa Mei, mwedzi wavanhukadzi. Saka zvatichangobata pano tichangobata nezvinoita nesu vanhukadzi. Tsamba yedu tichaiwana kubva kuna Judges 4. Tichatangira pavhesi ra4 kusvika pana 21. Tikabva kuna Judges, tichaenda kuna 1 Samuel chapter 25. Tukiitira wari kuda kuzoisa pamadziro. 1 Samuel chapter 25 verse ya 3. Tozobva pavhesi ya 3 toenda pa32 kusvika pa33. Judges 4 verse 4 to 21. Now Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth,
was judging Israel at that time. And she would sit under the palm tree of Deborah between Ramah and Bethel in the mountains of Ephraim. And the children of Israel came up to her for judgment. Then she sent and called for Barak, the son of Abinoam, from Kadesh in Naphtali, and said to him, "Has not the Lord God of Israel commanded, go and deploy troops at Mount Tabor? Take with you 10,000 men of the sons of Naphtali and of the sons of Zebulun. And against you I will deploy Sisera, the commander of Jabin's army, with his chariots and his multitude at the river Kishon, and I will deliver him into your hand." And Barak said to her, "If you will go with me, then I will go. But if you will not go with me, I will not go." So she said, "I will surely go with you. Nevertheless, there will be no glory for you in the journey you are taking. For the Lord will sell Sisera into the hand of a woman." Then Deborah arose and went with Barak to Kadesh. And Barak called Zebulun and Naphtali to Kadesh. He went up with the 10,000 men under his command, and Deborah went up with him. Now Heber the Kenite of the children of Hobab, the father-in-law of Moses, had separated himself from the Kenites and pitched his tent near the terebinth tree of Zananium, which is beside Kadesh. And they reported to Sisera that Barak the son of Abinoam had gone up to Mount Tabor. So Sisera gathered together all his chariots, 900 chariots of iron, and all the people who were with him from Harosheth Hagoyim to the river Kishon. Then Deborah said to Barak, "Up, for this is the day in which the Lord has delivered to Sisera into your hand. Has not the Lord gone out before you?" So Barak went down from Mountain Tabor with 10,000 men following him. And the Lord routed Sisera and all his chariots and all his army with the edge of the sword before Barak. And Sisera alighted from his chariots and fled away on foot. But Barak pursued the chariots and the army as far as the Harosheth Hagoyim, and all the army of Sisera fell by the edge of the sword. Not a man was left. However, Sisera had fled away on foot to the tent of Jael, the wife of Heber the Kenite, for there was peace between Jabin king of Hazor and the house of Heber the Kenite. And Jael went out to meet Sisera and said to him, "Turn aside, my lord, turn aside to me. Do not fear." And when he had turned aside with her into the tent, she covered him with a blanket. Then he said to her, "Please give me a little water to drink, for I am thirsty." So she opened a jug of milk and gave him a drink and covered him. And he said to her, "Stand at the door of the tent, and if any man comes and inquires of you, and say, 'Is there any man here?' you shall say, 'No.'" Then Jael, Heber's wife, took a tent peg and took a hammer in her hand and went softly to him and drove to the peg into his temple, and it went down into the ground, for he was fast asleep and weary, so he died. Dibhora muprofitakadzi mukadzi waRapidoti akanga achitungamirira vaIsraeri panguva iyoyo. Aitonga mhaka ari pasi pomuchindwe waDhibhora pakati paRama naBheteri munyika yezvikomo yeEfuraimu.
uye vaIsraeri vaiuya kwaari kuzotongerwa mhosva dzavo. Iye akatuma shoko kuna Bharaki mwanakomana waAbhinoamu aibva kuKadheshi muNafutari, uye akati kwaari, enda undotora zviuru 10 zvevarume veNafutari nevaZebhurani ugovatungamirira kugomo reTabhori. Ndichakwezva Sisera mukuru wehondo yeJabhini nengoro dzake uye nemauto ake kurwizi rweKishoni ndigomuisa mumaoko ako. Bharaka akati kwaari, kana imi mukaenda neni, ini ndichaenda, asi kana musingaendi neni handingaendi. Dhibhora akati, zvakanaka hazvo ndichaenda newe, asi nekuda kwenzira yaurikuda kuita nayo izvi, kukudzwa hakungavi kwako, nekuti Jehovha achaisa Sisera muruoko rwomukadzi. Saka Dhibhora akaenda naBharaki kuKadheshi. Uko kwaakanodana Zebhuroni naNafutari, varume zviuru 10 vakamutevera, naDhibhorawo akaenda naye. Zvino Hebha muKeni akanga asiya vamwe vaKeni, zvizvarwa zveHobhabhi, hanzvadzi yomukadzi waMozisi, akandodzika tende rake pamuti mukuru weZaninami pedyo neKadheshi. Vakati vaudza Sisera kuti Bharaki mwanakomana waAbhinoamu akanga akwira kugomo reTabhori, Sisera akaunganidza pamwe chete ngoro dzesimbi 200 nevarume vose vaive navo kubva kuHarisheti Hagiomi kusvikira kurwizi rweKishoni. Ipapo Dhibhora akati kuna Bharaki, enda, iro ndiro zuva rawapiwa naSisera mumaoko ako naJehovha. Ko Jehovha haazi mberi kwako here? Saka Bharaki akaburuka mugomo reTabhori achiteverwa nevarume zviuru 10. Pakufamba kwaBharaki, Jehovha akakunda nomunondo Sisera nengoro dzake dzose nehondo yake, uye Sisera akasiya ngoro yake akatiza netsoka. Asi Bharati akatevera ngoro nehondo yaSisera akandosvika kuHarishoti Hagiomi. Mauto ose aSisera akaurayiwa nemunondo, hapana munhu akasara. Kunyange zvakadaro hazvo, Sisera akatiza netsoka akaenda kutende raJaeri, mukadzi waHebha muKeni. Jaeri akabuda kuti andosangana naSisera akati kwaari, uyai ishe wangu, pindai zvenyu mukati chaimo, musatya. Saka akapinda mutende rake uye akaisa chifukidzo pamusoro pake. Akati, ndine nyota, ndapota ndipeiwo mvura. Iye akadziura dende romukaka akamupa kuti anwe, ndokubva amufukidza hake. Iye akati kwaari, mirai pamukova wetende, kana mumwe munhu akauya pano akakubvunza achiti, pano munhu here pano, uti kwete. Asi Jaeri mukadzi waHebha akatora mbambo yetende nenyundo akaenda paari chinyararire. Iye akafa nehope, aneta. Akarovera mbambo nepachivovo ikanyura muvhu akafa. Tendai kuna 1 Samuel chapter 25, tungoda verse 32 to 33. 1 Samuel. Then David said to Abigail, "Blessed is the Lord God of Israel, who sent you this day to meet me. And blessed is your advice, and blessed are you, because you have kept me this day from coming to bloodshed and from avenging myself with my own hand." Davhidhi akati kuna Abigail, Jehovha ngaarumbidzwe, Mwari weIsraeri, akutuma nhasi kuti uzosangana neni. Uropafadzwe iwe nekuda kwokungwara kwako kwakanaka, uye nekundiita kuti ndisateure ropa nhasi, uye kuti ndisazvitsivira namaoko angu. Tinotenda kuerenga kwashambho redu. Munyaya yangu nanhasi ndauya nomusoro unoti, may all your enemies perish. May all your enemies perish. Tiri kuna Judges
tiri kuona tiri mumwaka wawanhukadzi. Tiri kuona Deborah. Deborah was a female judge. Zvoratidza kuti he was a highly educated person. He was a prophetess. Zvotaridza kuti waiva intercessor. Wainamata, wainyengetera kumhuri dzake, kudzinza rake, kunyika yake. Deborah was a wife. Zvoreva kuti aiva a mother. Aitova nowana irrespective of mabasa akanga ainawo. Deborah was a military leader. Waienda kuhondo, ndosaka wakanzi naBharaki, mukasaenda neni inini handiende, chienda ineni. Zvoreva kuti he was also a military leader. Mudzimai wanhasi ngatitarisei pana Deborah kuti how many titles was Deborah having? Tati ndi prophetess, tati ndi judge, tati ndi wife, tati ndi mother, tati ndi military leader. Saka tirungoti mudzimai wanhasi, nothing is impossible with God. Kutoti atosvike pazera rokunzi she is a prophetess. Zvoreva kuti ainamata panguva dzokuti anenge achirwadziwa, akazvitakura ari mureba nokuti she was a mother. Waingonamata panguva yokuti murume auya achida zvaanoda, waingonamata because she was a wife. Kana apinda mumba aiturura nyembe dzake dzokubasa dzoujaji. Tinawo madirector wechikadzi okuti kana wabva kubasa vanoda kutakura udirector hwavo kuenda nawo kumba. Tatitarisei kuna Deborah. She was a judge, a military leader, a wife. Zvotaura kuti pano nguva yaisvika pakuva submissive to the husband, nokuti she was a wife. Kana akuita role yake yechiwife, aibvisa mabhachi eujaji, obvisa nguo dzeujaji, ova submissive, obikira murume, oasha mbatya dzemurume wake, oaina mbatya dzemurume wake, irrespective yokuti was a highly educated person. Mangwanani ano, tiri kuti kuna Deborah chii chaimupa simba Deborah? Where was the power of Deborah? Kuti akwanise kutakura matitles ake ese. More than 5 titles dzaanga anadzo. But hapana pamatakambozonzwa paakanzi andeikuonda achiti ndaneta. Wakangosimuka uchienda kuhondo. Uchisiya wana. Aiziva kuti wana ndavasiya mumaoko akanaka. Nokuti waiva noukama hwakanaka naMwari wake. Waiteerera inzwi. The power of Deborah was in the word. Tiri kuti madzimai wanhasi garaba the word of Jesus. Garaba inzwi raMwari. Garaba kunamata. Zuva nezuva mupinda pakunamata. The word speaks with authority. Nokuti zvinonzi muinzwi rake Mwari munopa upenyu. Zvavanotaura Mwari ndo zvinoitika. Ndo maibva simba raDeborah. Mangwanani ano, tikaenda kuna Samuel, taverengewa pano mukadzi ainzi Abigail, waitozivikanwa kuti waive wakangwara. Wakangwara nokuti waiziva kuti murume wangu ini hauna kungwarira. Saka let me take to be in charge of the family. Takatarisana nomunhukadzi mazuva ano kuzvinongonzi musha mukadzi. Tichitarisa tikasvika pamba pamunhukadzi, zvese zviripo zvinoreflecta iwe. Usatarise baba, nokuti zvese zviripo chero meti iri padhoo iri kutaridza mafungiro ako. Chero kapu inomwirwa tii pamba iri kuratidza mafungiro amai vanogara pamba ipapo. Chero gumbeze rinofugwa pamba ipapo riri kuratidza mafungiro amai vari ipapo. Chero kutambirwa kunoita waenzi pamusha ipapo kukuratidza mafungiro amai vepamusha ipapo. Nokuti baba hawana zvavanokwanisa kuita. Saka mangwanani anoti kuti mudzimai wanhasi ungowo mukadzi wakangwara-ngwara, wakangwarira. Nyangwe murume wako ari Nabhari, he was a foolish man. Akanga ano upfumi wakawanda, but akanga asingazivi kuti anoushandisa sei. Asi aiva nomukadzi mubatsiri akakwanira.
irrespective yokuti murume ayo ari foolish. Abigail akasvika pakuponesa mhuri yake. Nokuti Davhidhi wakanga asvika panguva yekuda kunoparadza Nabhari nemhuri yake. But Abigail nokungwara kwake kwaingosava kungwara bedzi. Nokuti aiwana Mwari mukati make makanga ari. Waiziva Mwari. Mushoko ravo Mwari vanoti kunyangwe ukawana mari yakaita sei, kana ukapfuma zvakaita sei, kana ukaita goridhe inozadza chechi ino, asi kana usingazive Mwari uri rombe chete. I think ndo pakanga pano urombe hwaNabhari, ndingo pakanga pano ufoolishness hwaNabhari wokuti yakanga asingazive Mwari. Ndosaka asina kugona kunzvera kuti uyu Davhidhi wandibatsira kundirwira kumakwai angu, kuzvifuyo zvangu, asi zvishoma zvaari kukumbira haana kugona kumupa, nokuti akanga asina Mwari mukati. Dai vaiva naMwari, dai Mweya Mutsvene wangu akagara pana Nabhari, waimuzevezera kuti go and help this man. Saka tiri kutaura kuti mudzimai wanhasi, desperate situation requires desperate measures. Ma-desperate measures edu ari pakunamata. Pfugama mudzimai wanhasi unamata. Unamatire mhuri yako, unamatire basa romurume wako, unamatire murume wako agone kuva nemabusiness ideas, unamatire murume wake paanofamba awe nechiremerera pano vamwe varume, asangova murume akashoreka saNabhari. Uono murume anorukudzo paanenge ari pamberi, ave gone kutaura panotaura vamwe varume, agone kupresenta maideas ake kwaanoenda kunoshawa, kwaanoenda kunovhima, asangovhima zvese, avhime zvino utano, auye nenyama yakanaka yakakora mukati meimba yako, newewo upenyu hwako hunoita zvakanaka. Saka tiri kutaura kuti mudzimai, every wife, you are an intercessor. Kada kuno mudzimai mukati meimba ino, mukati mekereke who is not an intercessor, you would rather start today than to be shame. Nokuti hauzive zvinosangana nevarume vedu, hauzive zvinosangana nevana mukati memabasa nemukati mezvikoro. Tiri kuti mangwanani ano wasvika Sisera wawisirwa mumaoko omunhukadzi. Kuno hondo dzakawanda dzinosimuka mukati medzimhuri, kuno mafungo anosimuka mukati memabasa, kumabasa kwana baba kuno mafungo anosimuka madzimai, mukereke kuno mafungo anosimuka. Asi tiri kuti mudzimai wanhasi, simuka. Tiri kuti mudzimai wanhasi, simuka. Allow God to use you. Jaira akanga asina ine hondo yaiitika, wakanga akangopishawo matende ako sevanhu vaiita zvokungofamba, rudzi rwavo rwaizikana nokufamba. They were nomads, vachibva pane ine nzvimbo vachienda imwe nzvimbo. Hainei nazvo zvaiitika kuhondo yana Bharaki. But akaona Sisera achiuya, nonyaya yekuti Mweya Mutsvene wakanga uzere maari, wakamuzevezera ukamuudza zvokuita. Irrespective yokuti akanga asina kuenda kuhondo, akanga asina zvombo zvokurwa nazvo. Nokuti hakuna munhu waimbofunga kuti pegi retende rinogona kuuraya munhu. Uye nesimba army commander, mukatarisa kuti Sisera was an army commander. Kuti agonekwe kuurawa nomunhukadzi, zvoreva kuti munhukadzi iyeyo panga pane simba rakanga rakamupfeka, simba roMweya Mutsvene, simba roHoly Spirit, rori kuti mudzimai wanhasi namata upfekwe nerimwe simba rokuti hondo kana mafungo osimuka ugomira ugogona kurwa nazvo. Mangwanani ano tiri kuti irrespective yokuti wakaita sei, tiri kutarisa kana Samson wakanga pakasvika panguva yekutadza. Tiri kuti mangwanani ano nyangwe takatadza Mwari, tishandisei nokuti noudera hwedu, tisina chatinacho, tisina zvombo zvokurwa nazvo, tiri mukati mokuti tiri kuti tiri vatadzi, tishandisei tiende kuhondo, tinorwa hondo dzemukati menyika
nemudze mukati memabasa. Mangwanani ano tiri kuti Mwari takatarisa ikoko kuna Judges, kuna Gideon murume weumhare. Anongodzi just take a handful and uende kunorwa a small number. Mangwanani ano mukati mekereke muno tiri kutsvaga a handful of committed people that are willing to go to kuhondo, that are willing kuenda kuhondo madzimai. Tiri kutsvaga a handful of women that are committed. Wana mai vakamira vari committed kuenda kuhondo. Hatisi kuda zvemanhamba, tiri kuda a committed, a small number that is committed mukati mekereke. Panguva ino baba, committed men, appoint them. Mwari ndio anoappointa. Tikaenda zvakare tikutarisa tiri kuti Samuel. Kuna Samuel ikoko ndoko tinoona mumwe mudzimai worumhare anonzi Hana. Irrespective yokuti aiva ari barren, haana kutarisa ubarrenness hwake. Wakasimba uchirumbidza Jehovha, wakasimba uchinamata. Saka ndosaka tati desperate situation requires desperate measures. Gore nogore waenda kuShiro uchirwadziwa, hatina dumbo asi zvinenge zvichirwadza, especially kana une mumwe munhu ari kunyatso kukushungurudza kuti iwewe hauna mwana, inini ndino mwana, asi wakaramba wakashinga, wakamira pakunamata. Mangwanani ano tiri kuda kuita kudii? Tiri kuti mudzimai wanhasi ramba uchinamata. Baba waenda kunovhima, wauya wasina chinhu, kunyangwe gore rikapera wachingoenda wachinovhima, wachiuya wasina chinhu, mira nawo, simba uchinamata, simba uchideedza Jesu. Nguva ichakwana, nokuti nguva ndeyaMwari. Zviro zvose pasi pezuva zvinonzwa inzwi rake. Saka tiri kuti be patient, mudzimai wanhasi. Be patient. Nokuti muupenyu kuturiko tumakawa tudiki tinotitadzisa kunamata. Ito toto kuti mari hamuna mari yerent, hamuna mari yechikafu. Ndito tumwe tumakawa tudiki tinotitadzisa kunamata mudzimai wanhasi. Tiri kuti desperate situation requires desperate measures. You are the only one who can destroy your enemies. Mudzimai wanhasi. So zvakaitwa naJaira, so zvakaita naDibhora. You are the only one who can destroy mamhepo okumba kwenyu. You are the only one who can destroy udovo hwewana wako. You are the only one who can destroy tumakawa tudiki tiri kutadzisa murume wako kunamata. The power lies in you, woman of God. Tikatarisa, God wants to involve us in every aspect of our life. But are you available? God is always there. But you yourself, are you available? Takatarisa kuna Esther. Mudzimai was a risk taker. Esther waikwanisa kungaenda kuna mambo. Mambo akaramba idea yake. Wakauraiwa. But he decided to fight for the family. She decided to fight. Kuti kuana ndikafa, ndatongofawo nokuti handizivi zvichaitika panouraiwa dzinza rangu neno ndinongoita sei? Ndinongofa. Tikatarisa kuna Mary. Mary akabvuma kushandiswa kutakura Jesu. Hauna kutarisa kuti ko Joseph uchazoti kudii? Ipo Mwari akataura naye. Waitongokwanisa kufungwa kuti ko ndikatakura nhumbu ko ndikarambwa. But haana kumbozvifunga izvozvo. Akangoti ndiri pano, ndiri mudziyo wakakodzera, ndishandisei.
Mangwanani ano. Ngative ine faith ina hana. Tiri mumwaka wokutenda. Hanzi kutenda kune mabasa. Kutenda kwedu kunoonekwa no mabasa. Saka tikungoti mangwanani ano. Tipei kutenda sakohana. Ramangwana tigozowanana samero wedu. Tiburuke mugomo rimwe zuwa tina samero wedu. Tiburuke murenje rimwe zuwa tina samare wedu. Saka tikuti mangwanani ano. God, I'm here. I'm available. Chindiitai muziye wakakodzera. Ndishande mukati memba yenyu somudzimai akangwarira. Tibvise tumakawa tudiki tiri kutadzisa varume vedu kuenda kumabasa. Tibvise tumakawa tudiki tiri kukasisa vana vedu kugraduata. Tibvise tumakawa tudiki tiri kupa kuti vana vedu vatore zvinodhaka. Mangwanani ano mudzimai wanasi. Tiri kuti simuka, tora nhau dzako ufambe. Tagarisa paBethsaida. Mangwanani ano. Tiri kusira nguva yese kunowandipa. Amen. Maita basa gogo. Nguva inoita kuisira kuna mama takasumuka. Tingagara hedu pasi muvapo hwaMwari. Amen. Mangwanani ano ndoda kungoti nditende gogo Zhakata vanga vachitishumira. Vanditangira muzita raJesu. Haleluya. Ndinokutendai gogo. Ndoda kutenda zvekare nekufarira MC vedu maigondwe muzita raJesu. Haleluya. Tifarire zvekare vanga vachititungamirira paintercession mai Mwakalinga. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Nemi mese mauya mangwanani ano nhasi paLadies Sunday kuuya kuzonzwa shoko raMwari. Amen. Ndoda kuti ndikwazise zvekare mufundisi nekuvatenda nenguva ino nekuti dai vasirivo ndingadaiwo ndisiri pano. Saka ndoda kuti ndingofarira nekukwazisa mufundisi nekungovataurira kuti ndinokudai muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari. Ndichakumbira vaverenge vandiverengerewo kubva kuna 1 Kings chapter number 17 verse 8 to 16. Mamwe mascriptures tichazenge tichimaona nekufamba kwenguva, but toda kungoverengerwa this one scripture yekuna 1 Kings 17 verse 8 to 16. Tichaverenga. Zvino shoko raJehovha rakauya kwaari richiti, simuka izvozvi uende kuZerefati kunyika yeSidhoni undogarako. Ndarayira shirikadzi iri munzvimbo iyoyo kuti ikupe zvokudya. Naizvozvo akaenda Zerefati. Paakasvika pasuo reguta, shirikadzi yakanga iripo ichitsvaga huni. Akamudana akamubvunza akati, mungandivigirewo mvura shoma shoma mumukombe here kuti ndinwe? Paakanga ava kuenda kundoitora, iye akadaidzira akati, mundivigirewo chimedu chechingwe ndapota. Iye akapindura akati, zvirokwazvo naJehovha Mwari wenyu mupenyu, handina chingwa. Ndinongova netufurau netushoma shoma muhari namafuta mashoma shoma muhari. Ndiri kunhonga huni shoma shoma kuti ndiende nadzo kumba ndinozvibikira kudya ini nemwanakomana wangu kuti tigodya tife. Eria akati kwaari, usatya, enda kumba undoita sezvandareva. Asi tanga wandibikira chingwa chiduku pane zvauinazvo, ugouya nacho kwandiri, mushure ugozvigadzirira iwe nemwanakomana wako. Nokuti zvanzi naJehovha, Mwari weIsraeri, furau iri muhari imomo haizoperi, uye mafuta ari muhari haazoperi, kusvikira zuva iro richanayiswa mvura panyika naJehovha.
akaenda akandoita sezvakanga audzwa naEriya. Saka zvokudya zvaEriya zvakavapo mazuva ose, uyewo nezvomukadzi nemhuri yake. Furawo yaive mahari haina kupera, uye mafuta aive mahari haana kupera, sezvakanga zvarehwa neshoko raJehovha rakataurwa naEriya. Then the word of the Lord came to him, saying, Arise, go to Zarephath, which belongs to Sidon, and dwell there. See, I have commanded a widow there to provide for you. So he arose and went to Zarephath. And when he came to the gate of the city, indeed a widow was there gathering sticks. And he called to her and said, Please bring me a little water in a cup that I may drink. And as she was going to get it, he called to her and said, Please bring me a morsel of bread in your hand. So she said, As the Lord your God lives, I do not have bread, only a handful of flour in a bin and a little oil in a jar. And see, I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and die. And Elijah said to her, Do not fear, go and do as you have said, but make me a small cake from it first, and bring it to me, and afterward make some for yourself and your son. For thus says the Lord, God of Israel, the bin of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry, until the day the Lord sends rain on earth. So she went away and did according to the word of Elijah, and she and he and her household ate for many days. Then the bin of flour was not used up, nor did the jar of oil run dry, according to the word of the Lord which he spoke by Elijah. Maita henyu vaverengi veshoko mungagare pasi. Mangwanani ano ndimwari vakanaka vatitendera kuti tinge tiri pano. Vamwe vazvinzwira tsitsi vakati kuri kutonhora, regai ndigare kumba. Asi ndinongotenda Mwari kuti tiri pano mangwanani ano kuti tizonzwa shoko raMwari. Taverengerwa shoko raMwari kubva kubhuku raFirst Kings, panyaya yatinoziva yatinogara tichiverengerwa. Asi ndinotenda kuti Mwari vane zvavari kuda kutaura nekuda kwenyaya iyoyo. Ndinotenda kuti patakaita Tuesday prayer this month, scripture iyoyi yakataurwa zvekare. Ndikangonzwa kuti Mwari pane zvavari kuda kuti tizive nekuda kwescripture iyoyi. Amen. Pataverengesa zvanzi yakanga iri nguva yedrought. Elijah akanga adeclare akati, mvura haizonayi kusvikira zvendazotaura. Saka yakanga iri nguva yenzara, kusina chekudya. Elijah paakanga asisina chekudya, pane nguva yakanzi naMwari, enda kurwizi unogarako. Ikoko ndichatumira makungu anenge achikunzira chokudya. Nguva iyo yakati yasvika, Elijah achivigirwa nyama nechingwa nemakunguwo. Akagara nguva achidya, asi akazosvika nguva yekuti rwizi rwakaoma, rukasara rusisina mvura. Makunguwo akanga asingachakwanisi kumunzira chokudya. Ipapo Mwari ndo pavakataura naElijah. Vakati, ndarayira shirikadzi iri paZarephath, enda unogara ikoko, nekuti ndarayira shirikadzi kuti igokupa chekudya. Amen. Saka Elijah akaenda kunzvimbo yeZarephath. Zvinonzi achisvika pamusuo weguta, akaona shirikadzi yakanga iripo ichinhonga huni. Sekurayirwa kwaakanga aita naMwari, akati kune shirikadzi, ndondivigirawo mvura. Mukadzi haana kupindura, haana kuita nharo. Akafamba achienda kunotora mvura yekumwa. Asi akati ari kufamba kuenda kunotora mvura yekumwa, Elijah ndobva ati murandakadzi, ndondivigirawo nechingwa. Pauri kunouya nemvura yekumwa, dondigadzirirawo chingwa chekudya. Ipapo ndo pakatangira nyaya. Mukadzi akanga asina kupindura paakanzi ndivigire mvura, nekuti zvakanga zviri nyore kuti aende kunotsvaga mvura yekumwa. Asi nhamo yakazouya paakanzi undigadzirirewo chingwa chekudya. Ipapo ndo paakazopindura
akati munhu waMwari, ndingori netuufu tushoma shoma nemafuta mashoma shoma, ndiri kunhonga utsotso hushoma shoma kuti ndibike. Kana ndabika ini nemwana wangu tigodya, tobva tafa. Muzita raJesu. Madzimai vane mashoko akawanda kana zvinhu zvakaoma. Amen. Paakabvunzwa zvemvura haana kuomerwa, asi paakabvunzwa chishoma chaakanga asara nacho, ndipo paakatanga kuradanuka, achitanga kutsanangura zvakanga zviri mumba make, kuti upfu hwangu hwasara ushoma shoma nemafuta asara mashoma shoma. Handigoni kuti ndikubikirei, nekuti ndikangobika zvasara ndezvekungoti ini nemwana wangu tidye tobva tafa. Muzita raJesu. Amen. Asi zvinonzi ipapo Elijah akamupindura akati, enda zvako unobika, utange wandigadzirira ini chingwa. Kana wandigadzirira, wozobikira iwe nemwana wako. Ipapo pawataura kuti zvasara ndezvekuti ungobikira iwe nemwana, tanga wandibikira. Kana wandipa, wozozvibikira iwe nemwana. Ipapo Elijah akanga atoprofita kuti zvinoreva kuti zvirimo zvishoma zvasara zvichakwana ini zvigokwana newe. Amen. Mukadzi paakaudzwa achinzwa shoko richitaurwa, zvinonzi akazofamba akapinda mumba. Ndinotarisira kuti paakapinda mumba akasvika akatarisa konteina yefulawa yakanga iripo, achitarisa achiona kuti saka fulawa iyi inokwana sei kuti ndigobikira muprofita uye ndigozobika ini nemwana. Akatarisa mafuta akanga asara, akaona kuti aingokwana kubika kamwe chete. Ipapo ndinoimba kuti akatanga kuzvibvunza, akati ndanzwa chaizvo chaizvo here? Uye munhu iyeye ari kumbondikumbira chingwa ndiani? Munhu iyeye ari kuziva here kuti zvinhu zvakaoma? Sei ari kundikumbira kuti ndimubikire ini ndisina? Pamwe pacho paya patinoti vanhu vanonyima, haisiri nyaya yekunyima, inyaya yekuti munhu anenge achitori nefiye yekuti kana inini ndamupa zvishoma zvasara, kana zvangu zvapera, ndinozozviwana kupi zvimwe? Pamwe pacho hakusi kunyima, asi itori fiye. Fear is the opposite of faith. Amen. Munhu anenge achitotya kuti kana zvapera ndichawana kupi zvimwe. Muzita raJesu. Asi mukadzi akazoti abika chikafu, ndobva anopa Elijah. Apa Elijah zvinonzi akazobika iye nemwana wake vakadya. Munana wakazoti watanga kuitika, anzwa nekuteerera shoko raMwari. Musoro wangu weshoko is faith in action. Mukadzi uyu akatora kutenda kwake pashoko raakaudzwa naElijah kuti tanga wandibikira, kana ndadya iwe wozobika chikafu chako nemwana mozodya. Amen. Munana wake ndipo wakatanga kuitika. Zvinonzi akati achipedza kubikira Elijah akabika chikafu chake nemwana. Fulawa yaakanga akati inokwana kubika 1 meal yakazokwana kumubikira iye nemwana. Asi kubva ipapo fulawa haina kupera, mafuta haana kupera. Fulawa yaiti ichiburiswa mugaba ichienda mumudziyo wokubikira, Mwari vachidzorera pakanga pabviswa imwe. Paanenge anokora nhasi, Mwari vachinodzorera vachiisa imwe fulawa. Paanenge adurura mafuta nhasi, Mwari vachitora mafuta vachidzorera. Amen. Munana wake ndipo wakatanga kuitika nekuti akaisa faith yake into action. Muzita raJesu. Hallelujah. Ipapo zvinonzi neshoko raMwari Elijah akapagara pamba peshirikadzi ipapo kwemakore anodarika kuita 2, vachidya madyiro iwayo zuva nezuva, ekuti fulawa iyoyo zvinonzi aisapera nemafuta aisapera. Amen. Ndinotenda kuti shoko raMwari parataura harina parakatiudza kuti mukadzi uyu akavigirwa masaga efulawa kana kuti akaigirwa 25 liters emafuta. Zvinongonzi mafuta aisapera, kureva kuti paaingodururwa paingodzorerwa the same measure of oil in that container yekuti vagone kubika zvemangwana. Haana kupiwa storeroom yakazara, asi zuva nezuva aitenda kuti pandadurura mafuta mangwana ndaakuda kubika, mafuta iwaya anenge arimo ndichabika zvekare. Muzita raJesu. Hallelujah.
mukadzi uyu paakanzwa Elijah achitaura naye, shoko raMwari rinoti kutenda kunouya nekunzwa. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Iri pana Romans chapter number 10 verse 17. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Mukadzi uyu haana kunzwa inzwi remumwe munhu, asi akanzwa inzwi raMwari rakataura kuti tanga wandibikira, kana wapedza kundibikira wozozvibikira iwe nemwana. Ndo paakatanga kuwana kutenda kwake. Shoko rinoti faith comes, kureva kuti dzimwe nguva inenge istoripo. Pane masituations atinosangana nawo ekuti faith inenge istoripo. Inotofanira kuti iuye, unotofanira kuikumbira kuti iuye, asanzi inouya nekunzwa, kunzwa shoko raMwari. Mukadzi uyu aive nefiye yekuti ndaakutonobika chikafu chekupedzisira, kana chichinge chapera ini nemwana wangu taakutofa. Ndo yakanga iri circumstance yanga akatarisana nayo, asi zvinonzi paakanzwa akawana kutenda. Paakanzwa shoko, kutenda kwakauya muzita raJesu. Amen. Anzwa shoko haana kungorigarira, asi akateerera akati regai ndingoita zvataurwa kuti Mwari vazviratidze. Akateerera akabika chikafu. Madzimai, nhasi iSunday yedu, patiri kunzwa vanhu vachitaura, chii chatiri kunzwa? Munzvimbo dzatiri kugara, mumawhatsapp group atiri, what are we listening to? What are we hearing? Who is speaking? Muzita raJesu. Shoko riri kuti kutenda kunouya nekunzwa, kwete kunzwa kumunhu wese wese, asi kunzwa kubva kushoko raMwari. But what are we listening to? Chii chatiri kumbonzwa kunzvimbo dzatiri kugara? Mwari ngavatibatsire. Dzimweni dzenguva tinogona kuomerwa neupenyu tigoshayiwa kutenda nekuti tiri kunzwa zvinhu zvisiri izvo, nekuti tiri kuteerera kuvanhu vasiri ivo. Zvimwe zvatiri kunzwa zviri kutiunzira fiye, zvimwe zvatiri kunzwa zviri kutiunzira kutya. Muzita raJesu. Umwe anogona kungotyisidzirwa nenyuzi chaidzo, kuti panyuzi pataurwa zvakati akutonzwa kutya. Umwe anogona kungotyisidzirwa nezvakataurwa zvakaitika mukati meupenyu hwemumwe munhu, otongonzwa kutya, otorasikirwa nekutenda. But what are we listening to? Tiri kuritsvaga here shoko raMwari patinenge tasangana nemasituations, kuti saka shoko raMwari riri kumbotaura kuti kudini, so that faith will come and you will build on your faith. Muzita raJesu. Hallelujah. Kutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari. Madzimai, ngatinzwei shoko raMwari. Ngatiregedzei kutambisa nguva tichinzwa zvinhu zvisina basa. Do not entertain munhu anotaura zvisina basa. Wakatogara ipapo unozviziva kuti mainhingi vanotaura zvisina basa. Wakatogara ipapo unozviziva kuti ukanzwa uyo afona ari kuda kutaura zvisina basa. But if you entertain that person, uri kutozvikanganisa iwewe. Muzita raJesu. Hallelujah. Regedza kuva an agent of the devil, unofamba uchipa vanhu news dzisina basa. Regedza kuva an agent of the devil, unopedza data uchitaura zvinhu zvisina maturo, zvinhu zvisingavaki, zvinhu zvinoparadza. Muzita raJesu. Hallelujah. Unonzwa munhu achiti data riri kudhura, but kana ari wana, tarisa uone zviri kusendwa nedata iroro. Tarisa uone zvaari kutarisa paTikTok nedata iroro. Tarisa uone zvaari kureva nedata iroro raanenge awana. What information are you sending to others? Uri kudzidzisa vamwe vanhu kuti kudini? Pamunosangana muri kumbotaura kuti chii? Mutumagrupu twenyu twamuri muri kumbotaurirana kuti chii? Mwari ngavatiitire nyasha. Madzimai paanosangana panoparadzwa munhu. Ukaona madzimai vasangana panoparadzwa munhu. Munhu anosiyiwa asisina kupfeka. Madzimai vachitaura zvisina basa, vachitaura zvinhu zvavasingazivi zvisina evidence. Madzimai vanoti tinoenda kuchechi vakapfeka mabhareta, akapfeka t-shirt yekuchechi, achifamba achitaura zvinhu zvisina basa. Mwari ngavatiitire nyasha. Inzwa zvinounza kutenda. Regedza kunzwa zvinoputsa mweya wako.
muzita rajesu. Tinosara takapfeka maregalia tisina kutenda kwacho. Tinosara takadzipfeka gogo tichiuya kuchechi tisina zvatiri kuwana kuchechi. Mwari vakatisvipa kudhara. Tinosara takamapfeka maregalia tisisina mweya waMwari. Muzita rajesu, haleluya. Mudzimai wanhasi tendeuka. Ndati mudzimai wanhasi tendeuka. Gogo vataura zvakanaka vakati musha mukadzi. Kana mai vemba vakaita makuhwa nababa vari mumba imomo vatoparara. Nekuti mai havachagoni kunamatira mhuri yavo. Havachagoni kugara pamabvi kunamatira mhuri. Muzita rajesu, haleluya. Mukadzi uyu akanzwa kuna Mwari, haana kunzwa kuvanhu. Panosangana vanhukadzi, Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pane scripture yandinofarira iri kuna Luke chapter number 1. Zvinonzi panosangana Mary naElizabeth. Mary aziva kuti azvitakura. Akati regai ndinoona hama yangu Elizabeth. Ndinomuudza nezvecondition yangu. Ndinomuudza nezvandaitirwa naMwari kunzi ndanzi ndakatakura Mesaya. Mary achisvika pana Elizabeth. Shoko rinoti kuna verse number 45. Elizabeth achinzwa kukwazisa kwaMary. Zvinonzi akazadzwa nemweya mutsvene. Shamwari dzako padzinokuti hai paWhatsApp. Chii chauri kunzwa mupfungwa dzako? Chii chiri kuitika mumwoyo mako? Ukaona ati hai, pauri kupindura kuti hai, what's next? What is she going to say? Muzita raJesu. Ari kutaura kuti chii? Ati ndo zvaunoita. Ada kuona kuti are you going to respond online? Antanga kungoti hai. Atangi kutaura nyaya yake kawani. Ati ndo zvatinoita madzimai. Antanga kungoti hai. Omirira kuti iwe upindure. Wobva wati hello. Wadaro aona yaita blue tick. Wochitanga kuona ka typing. Tumadhoti tutatu turi kuti typing. Wochitoziva kuti pane zvaakutoitika. Pane aakutoparadzwa. Muzita raJesu, haleluya. Zvinonzi Elizabeth akazadzwa nemweya mutsvene paakanzwa izwi raMary achimukwazisa asvika pamukova pake. Akamuti wakaropafadzwa pakati pevanhukadzi nekuti wakatakura Mesaya. Iye Maria akapindura. There is a popular prayer yakaitwa naMary inonzi the Magnificent. Iripo naLuke chapter number 1 verse 45 to kutanga pa verse 45. Zvinonzi Maria akati, my soul magnifies the Lord. Mary akataura kuti akarumbidza Mwari. Akatenda Mwari, akataura zvemabasa aMwari makuru. Vasati vambobvunzana kuti kwaupano pauri kugara mazuva ano zvakamira sei. Zvinonzi akarumbidza Mwari. Akati, my soul magnifies the Lord. I worship the Lord because of his deeds that he has done in my life. Ndo conversation yavakaita pavakasangana. Ndo kutaurirana kwavakaita pavakasangana. Madzimai vanoziva Mwari. Madzimai vakazara nemweya waMwari. Madzimai vatiri kuti faith in action. Conversation yavo yavakataurirana yakanga ine chekuita naMwari, kwete chekuita nezvakanga zvakavakomberedza. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, amen. Ndandichitaura nyaya yemukadzi wepaZarefathi. Tikati haana kuvigirwa storeroom yakazara yeflower. Kunzi zvandakuunzira muprofita kuti umugadzirire chikafu mazuva ese. Ndakukuunzira masagi eflower. Ndakukuunzira cooking oil yakawanda yekuti inokusustainai. Mwari vairamba vachingodurura tushoma. Tumafuta zuva nezuva, tushoma, tuflower zuva nezuva. It doesn't have to be a full storeroom. Kuti ruoko rwaMwari ruzadziswe. Kuti ruoko rwaMwari ruonekwe. Pamwe pacho hazvisi kuda storeroom yakazara. Zviri kungoda kakutenda kadiki diki. Zviri kungoda that small miracle every day. Day by day tichitofamba, tichitoenda naMwari. Muzita raJesu, amen. Gaba reflower harina kuzara. Asi tushoma tuflower twaivemo. Twakavasustaina for more than 2 years. Umwe ari kumirira kuti Mwari havasati vandinzwa. Nekuti ari kuti gaba rangu harisati razara. Ari kuti chigubhu changu hachisati chazara saka Mwari havasati vandiropafadza. But with that measure of small flour, Mwari vaitozviratidza. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu. Zvinonzi vadzidzi pavaikumbira Jesu,
vakati tidzidziseiwo kunamata. Ndisireiwo vhesi iri kuna Luke. Tidzidziseiwo kunamata. Madisciples vachikumbira Jesu. Jesu ndobva atanga kuvadzidzisa akati, mumwe musi Jesu akanga achinyengetera. Mumwe musi Jesu akanga achinyengetera. Ari pane imwe nzvimbo. Akati apedza, mumwe wavadzidzi vake akati kwaari, Ishe tidzidzisei kunyengetera. SaJohani akadzidzisa vadzidzi vake. Iye akati kwavari, kana muchinyengetera muti, Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene, umambo hwenyu ngahuuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Tipei zuva nezuva chingwa chedu chamazuva namazuva. Uye mutiregerere zvivi zvedu, nekuti nesuwo tinoregerera vese vanotitadzira. Tibatsirei kuti tisapinde mukuedzwa, uye mutinunure pane zvakaipa. In particular, ndiri kuda verse number 3. Inoti, give us today, this day, our daily bread. Ingondipai Mwari kudya kwangu kwanhasi, kwezuva ranhasi kwakandiringana. Kureva kuti vadzidzi vaifanira kuramba vachinamata munamato uyu every day, kuti vawane chingwa chekudya chakaringana. Nekuti munamato wati, give us today our daily bread. Kureva kuti vaizofanira kuramba vachinamata every day, so that they could get provision every day. But madzimai, what do we do? Kana ndati namate Mwari vandizarurira pavandizarurira, ndinobva ndavarayirwa, ndobva ndakanganwa, ndobva ndasiyana nazvo, ndobva ndasetla ndonzwa kuti ndagarika. Muzita raJesu ndobva ndanzwa kuti zvangu zvaita. Wagarisika pamwe uri mumba mako, uri kuona kuti murume wako ari kushanda zvakanaka, zvinhu zvenyu zviri kukufambirai zvakanaka. Waakuchikanganwa kuti akambondisvitsa pano ndiMwari. Waakuchivarayirwa kuti chakatombondiunza panapa ndiMwari. Nyasha dzandakambokumbira kugomo ndo dzakandisa kuti ndive pano. Wobva warayirwa, wobva warelaxa. Asi shoko riri kuti give us today our daily bread for today. Tinofanira kuramba tiri pamabvi. Tinofanira kugona kuramba tiri vanhu vanonamata zuva nezuva. Nyasha dzinotokumbirwa zuva nezuva. Iro shoko rinoti his mercies are new each and every morning. Kureva kuti each and every day izuva rekunamata. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, amen. Idzo nyasha dzaMwari muzvishoma zvaunenge uinazvo izvozvo dzinotokuringana. Muzita raJesu dzinotokuringana. Ndati usamirire kuti bank account ngaitange yaita 6 figures kuti ugozoti Mwari vari kundiropafadza. Pamwe pacho kutongochengetwa, kutongova neupenyu, kutongova neutano, kutongova nemhuri, dzitongori nyasha dzaMwari. Iro shoko raMwari rinoti nyasha dzake dzakatiringana. His grace is sufficient enough to take us through each and every day. Muzita raJesu ndinoda kuvimba kuti mukadzi uyu wepaZarefathi paaibika nemafuta aya neflawa iyi every day, zviri zvishoma kudaro achiona zvichiramba zvichikwana every day. Ndoda kuvimba kuti akagadzirisa ukama hwake naMwari, nekuti aizotya kuti kana ndisina kumira zvakanaka naMwari, mumwe musi mafuta aya anogona kuzongopera. Saka ndoda kuvimba kuti paakanga achibika zuva nezuva, she was standing right with God. Aitogara mushe, aitotaura zvakanaka kuna Elijah, aitomubata zvakanaka, aitogara ari pamabvi. Muzita raJesu. Nekuti musi waaizongoita zvinhu zvisizvo, mafuta aya aigona kungomuka akapera. Mafuta aya aigona kungomuka asipo. Because it was a miracle yaiitwa every day for more than 2 years. Saka kana asina kumira zvakanaka mumwe musi, flawa yaingomuka pasisina. Iyo yakanga iri nguva yenzara. Pane imwe nguva madzimai yatinotongofanira kuti kana ndati natanga kunamata, kuti zvinhu zvangu zvirambe zvichiita zvakanaka,
pane level yeprayer yandinofanira kumaintaina kuti zvinhu zvangu zvirambe zvakanaka. There is a certain level of prayer unofanira kuramba wakamaintaina muzita raJesu. Hallelujah. Pane momentum inodiwa kuti kana uchikwira makata pane momentum yaunofanira kuramba wakamaintaina, nekuti ukasadaro unogona kudzokera kumashure. Mwari ngavatiitire zvakanaka kuti kana ndatombogona kunamata ndinofanira kugona kuramba ndichinamata. Handifaniri kuita nungu, handifaniri kuneta muzita raJesu. Hallelujah. Munoziva kuti dai mukadzi uyu akataurisa, kana kuti dai anga ari mumwe wedu sezvatiri nhasi, aigona kutobuda akanoudza next door neighbors kuti vasikana, inini zvangu mazuva ano zvakandinakira, ndine mafuta neflower zviri kungouya every day. Mufunge zvandisiri kumbonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Mafuta ari kungomuka arimo asikana, imi muri kumbozvifambisa seiko? Ndozvavanoita madzimai. Antonga ari kushamisika kuti anga asiri kuziva kuti zvii zviri kuitika. Ameno asikana, mafuta ari kungomuka aripo, flower iri kungomuka aripo, kuita kunge simba rake, kuita kunge ndiye akazvigona. Anotanga kudadira vamwe vake. Asikana, inini zvangu zviri kuita, imi muri kumbozvitadza sei? Madzimai vanozviita. Umwe anopostira mumwe status kuti umwe wake aone kuti zvake zviri kuita. Status haisiri yekutenda Mwari. Ukaona achisa status haasi kurumbidza Mwari, ari kuda kuzivisa vanhu zviri kuitika, kuti inini zvangu zviri kuita. Amene imi masikana, madzimai vanozviita. Ndinodavira kuti dai mukadzi uyu akanga ari mumwe wedu tiri panapa, aibva atovabvunza kuti asikana muri kumbozvitadza seiko? Inini mafuta ndinawo every day, haasi kumbopera. Zvimwe zvacho kana nyasha tadzipiwa naMwari, ziva zvekutaura, ziva mafambiro. Ndakambonzwa mumwe munhu achitaura akati imbwa yakaruma bhonzo haihukuri, nekuti ikahukura bhonzo rinobva radonha. Kana wakomborerwa, wawanirwa nyasha naMwari, it's not a time and a position yekudadira mumwe munhu, kana yekutaurisa, kana yekutaura zvakawanda. Vanokuona ngavangoona vazive kuti pane zvakaitwa naMwari, pane zvakaitwa naMwari, kwete iwewe kufamba uchiudza vanhu munana wako, nekuti pakuda kuvaudza uchataurisa nemamwe mazwi awanga usingafaniri kutaura. Uchapedzira wakuzvikudza, uchapedzira wakuudza vanhu kuti mufunge. Ndakatanga kumuona muprofita achitongosvika pagedhi reZarefathi, mufunge ndini ndakanga nditoripo. Ndobva ndatomubvunza ndikati, munhu waMwari mavingei? Ndokubatsirai nei? Vakati vada kuuya kumba kwangu. Madzimai ndokuita kwavo, asi Mwari ngavatiwanire nyasha. Mudzimai wanhasi, Mwari ngavatiwanire nyasha. Ndiri kungodaro nekuti nhasi iSunday madzimai. Aibva atoti ndini ndakatomuinvita kuti uyai kumba kwangu. Ndini ndakatanga kumuona. Uchataurisa. Vanhu ngavangoona munana, varumbidze Mwari, kwete iwewo kufamba uchitaura muzita raJesu. Haleluya. Kana wakomborerwa naMwari, iwe ingorumbidza Mwari. Mary haana kusvika akataurira Elizabeth kuti ndakazvitakura. Hadzi paakangonzwa kukwazisa Elizabeth, mweya waMwari wakazara maari. Vakangokomuniketa, vakanzwisisana muzita raJesu. Hapana akataurira mumwe munhu kuti angel yakazouya kwandiri ikazoti zvakati nezvakati, zvakati nezvakati. Some of the things we spend time talking, they are irrelevant and they destroy us. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mwari ngavatibatsire mazuva nemazuva. Our daily faith and our daily prayers emadzimai, it will sustain us. It will sustain us. We need to put our faith into action. Kuti kana ndichinge ndanzwa shoko ndariparidzirwa, what am I going to do with it? What am I going to do with it? Muzita raJesu. Hallelujah. Umwe munhu akanga azopiwa zvakawandisa naMwari. Pamwe dai mukadzi uyu akapiwa zvakawandisa naMwari, aigona kuzotanga kuzvipfachura pfachura nekuti zvakawandisa, nekuti zviripo.
haasisina need yekunamata, haasisina need yekuona nyasha, haasisina need yekuona kuti this is a favor from God. Mwari vangondisarudza nekuti shoko raMwari rinoti, Mwari vakati Elijah, ndarayira shirikadzi iri paZarefathi. Mwari vakamurayira iye asingatozivi kuti ari kutaurwa naye naMwari. Mwari vakamurayira muzita raJesu. Haleluya. Kana uchinge waropafadzwa naMwari, regedza kupfachura makomborero, regedza kupfachura makomborero. Kana Mwari vachinge vakupa murume akanaka, regedza kupfachura makomborero. Paya paunonzi ndibikire oti ndakaneta, kana kuti simukai mubike mega, regedza kupfachura makomborero. Mwari vakuitire zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Ndatikutenda kunouya nekunzwa uye kunzwa shoko raMwari muzita raJesu. Amen. Mwari ngavatiitire nyasha tizive kuti kana ndichinge ndanzwa shoko raMwari, ndikaritora ndikariteerera, ndikariisa into action, rinogona kundisustain. Mukadzi uyu, she was sustained for 2 years, more than 2 years, just by listening to the word of God and putting it into action. Dai ari mwaigona kubva akatongoramba kuti ini ndakuudzai kuti chikafu chandasara nacho ndeche 1 meal changu nemwana, saka handigoni kukubatsirai. She had the option to say that. But we thank God nekuti Mwari vakanga vagara vataura naye. Plus kuti munhu azoteerera kunzwa kutaura kwaMwari, kunga achitombodini, achitombomuziva Mwari wacho. Kana tiri type yaye kuti tinozongonamata kana zvinhu zvatiomera, Mwari pavanokurayira kuti uite chinhu, unogona kutadza kuzvinzwa muzita raJesu. Haleluya. Asi Mwari vane nyasha nekuti mukadzi uyu paakarayirwa akanzwa akateerera muzita raJesu. Haleluya. Put your faith into action. Put your faith into action. Ndambotaura ndikati fear is the opposite of faith. Usatendera fear to control your life. Usatendera discouragement to control your life. Usatarisa situation wobva wanzwa kupererwa nekuti tiri kuti gore rino iri igore rekutenda. Usatarisa zvakakutenderedza wobva waita give up. Tiri kuti it's a year of faith. Kureva kuti igore rezvatisingagoni isu sevanhu kuti Mwari vazviite, gore rezvatakakundikana sevanhu kuti Mwari vazviite. And the word of God says, if you believe, all things are possible. If you believe, all things are possible. Zvisina izvozvo kumbonzwikwa nenzeve kana kuzvifungwa nendangariro, Mwari vanozvigona nekuti ndiMwari muzita raJesu. Mwari vanozvigona nekuti ndiMwari. Mukatarisa iko zvino izvi zviri kuitika muno muSouth Africa, une uchingoona sekuti zvinhu zvinenge zviri kuoma, zvinhu zvinenge zviri kuchinja. Unotozwa vamwe vachiti maybe manje tichatodzokera kuZimbabwe, kana kuti maybe tichatoenda kudiaspora nekuti South Africa is going down. But zvakadaro izvozvo Mwari vane chikonzero nesu. Mukadzi uyu akadya achiguta munguva yedrought. Kunyangwe nesu mueconomy iyo yakadaro, kunyangwe ndisina storeroom yakazara, asi Mwari ngavandisustain every day. Mwari ngavandipe chekuti ndidye ndichiguta every day. Ndiri imomo mueconomy iyo yakadaro, Mwari ngavangarambe vachingondisustain muzita raJesu. Haleluya. Mukadzi uyu akazova a testimony because she was sustained by a miracle. Newewo mugore rino rekutenda, you can be sustained by a miracle. Kubasa kwako chaiko, you can be sustained by a miracle. Kusina kumira zvakanaka usingadi uchunzi uri muforena, Mwari ngavangokusustaina miraculously. Ndati kwete nesimba rako kana kugona kwako kana maqualifications ako, but Mwari ngavangounza a miracle which sustains you. A miracle which sustains you. In that time of drought, you just need a miracle to sustain you. In that hard marriage,
You just need a miracle to sustain you. You just need a miracle to sustain you. Nekuti nekugona kwedu sevanhu, tine patinogumira, tine patinopererwa, asi tinofarira Mwari nekuti shoko ravo rinoti, patinogumirwa isusu sevanhu, patinoperera kufunga isusu sevanhu, Mwari ndo pavanotangira. Mukadzi uyu paakanga agumirwa, atosarenda, atosaina kuti this is my last meal. Mwari ndo pavakatangira. Mwari vanga vakamirira kuti flower yake isvike pekuti yasara kubika kamwe chete, kuti miracle yake iuye. Mwari vanga vakamirira kuti flower iyi ipere, kuti miracle yake izotanga. Dei gaba rake reflower rakanga rakazara, akasangana nemunhu waMwari, aisaona significance. But paakazosvika achikumbirwa chingwa, flower yake yakanga yasvika pakunopera. Ipapo patinopererwa nepatinogumira, that is where God starts. Umwe munhu unogona kufunga kuti I am down and dusted. But that is the very moment. That is now the precise moment. Yekuti Mwari chisimukai nekuti inini ndapererwa. Umwe munhu kana asati asvika pakupererwa haambotsvagi Mwari. Kana asati asvika paanoiswa pakona, anogona kusambotsvaga Mwari. They will never shed a tear. Paanozosvika pekuti anzwa kuti panapa ndaomerwa, ndo paanozotsvanga kutsvaga Mwari. Asi Mwari ngavatiitire nyasha. Ipapo patinenge tapererwa, ngatizivei kwekutarisa. Ngatizivei kuti tochisimudzira meso edu kunani. Mukadzi uyu haana kufamba achinoudza vanhu kuti vedu we, zvamuri kunoona chitounganidza huni kudai, ndakutobika kekupedzisira ndobva ndafa. Haana kumbofamba achiudza vanhu. Amen. Haana kumbofamba achiparidzira vanhu achiudza vanhu nhamo yake. Nekuti pane vamwe vanhu, they are so good at telling people their challenges and their problems. Anogona kufamba achiudza vanhu zvinhu zvakamuomera. Instead yekuti panguva yaari kufamba achiudza vanhu, dei angotora nguva iyoyo apfugama anamata. Dei angotora kanguva ikako angoya kuno kuchechi angoita 30 minutes ari muprayer. Panguva iyoyo ari kufamba achitsanangurira vanhu dambudziko rake. Paari kupedza nguva achifonera munhu achimutsanangurira, dai angotora nguva iyoyo kutsvaga Mwari kuti Mwari ndibatsirei. Nguva iyoyo ari kupedza, nekuti vanhu dzimwe nguva kana wavaudza, vanonzwa, asi kana vanzwa, what are they going to do? Kana vanzwa vachakuitirei? Kana vanzwa kudaro vachakubatsira here? Hongu vamwe vanogona kukubatsira, but kana ari munhu anogona kungokupa zvekudya kamwe chete, otokuudzawo kuti neniwo yangu flower yakuda kutopera, anogona kungokupa zve one day. But when God is giving you, He will sustain you until you come out of that situation. Mukadzi uyu akasustainwa kusvika mvura yazonaya after 3.5 years. She was sustained. Mwari, God will sustain you until you come out of that condition. Munhu anokubatsira zve one day, osvikawo paanogumirwa. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, amen. Patiri kuti takapfeka matisheti edu akanzi faith in action. Wakatoipfeka. Mwari ndibatsirei to put my faith into action. Pane chese chaunoda, put your faith into action. Put your faith into action. Don't put your fear into action. Muzita raJesu, hallelujah. That fear is the opposite of faith. Fear is the opposite of faith. Saka regedza kutendera fear. Tendera simba raMwari kuti rikusustain. Tendera simba raMwari kuti rikubatsire. Paul pane paanonyora achiti Mwari, pane munzwa wakandibaya. Akakumbira kuna Mwari 3 times for God to take it away. Asi Mwari vakamuti, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in your weakness. Muzita raJesu. Paul haana kubvisirwa munzwa. Akaramba ainawo. Uchimubaya zuva nezuva. Asi Mwari vakati, nyasha dzangu dzakakuringana. Nemunzwa iwoyo nyasha dzangu dzakakuringana. Munhu anongoda kunzwa Mwari mangwanani ano. Ungoziva kuti nyasha dzaMwari dzinondiringana. Ende kana wapa kutenda kwako muna Mwari, waisa trust yako muna Mwari, waisa faith yako muna Mwari,
ndambotaura kuenglish service ndikati vanovimba naMwari havazonyadziswi. Those who trust in the Lord, they will never be put to shame. Psalms 125 verse 1 yotaura kuti vanovimba naMwari, they are like Mount Zion, which cannot be shaken. Muzita raJesu, they cannot be shaken nekuti vari kuvimba naMwari. Nguva ino ndinoda kuti ndingoisira kuna mufundisi. Ndinoda kuti ndingosiya shoko iroro kuti madzimai, kana tati taakunamata, ngatiitei zvekunamata. Kana tati tauya kuchechi, ngatiitei zvekuchechi. Nekuti ndiko kune munana yedu inogona kuti sustain. Ndiko kune nyasha dzatinovinga. Ende patiri kupuwa nyasha apa, it's not about kuti wakadzikodzera. Mwari vanoti ndinopa nyasha kune wandinoda kupa nyasha. Muzita raJesu, I will show mercy to whom I want to show mercy. Muzita raJesu. So it's not about you, it's about God. It's not about you, it's about God. Madzimai, Mwari ngavatigonese kuvatsvaga chiso chavo. Ngavatigonese kurevesa pane zvatinoita. Ngavatigonese kuva neunhu hunoratidza kuti ndinoziva Mwari. Ngavatigonese kuva ma-agents of good. Ngavatigonese kuva munhu anogona kuchinjawo upenyu hwemumwe munhu kuti huite zvakanaka. Muzita raJesu, haleluya. Ndichasiyira nguva kuna mufundisi. Hallelujah. Vangani vaitirwa zvakanaka. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. I was learning and be educated. I knew today I discovered that there's a title called wife. It's a title. You can say, I am a wife. And feel proud of that I am a wife. And I also discovered that there is a miracle in doing hard things. Pamvura hapana complain, but pachingwa pane complain. Amen and amen. Amen and amen. Amen. Ngatigare zvedu pasi. Mwari vachitibatsira. This month is ladies' month in South Africa. We have a ladies' revival. I need girls just two that are saying we are joining the ladies by default. I see Doda Okupai Bas. When we patch hands, faith is the opposite of fear. Luchaga vaskana tu vanotanga kusumza maoko vanoda kuti vatenge ticket remushumiri kuuya kunondoda 7,000, and by that ticket I shall declare you a wife, because simba racho tinaro tikanga vatenga kuti pari kuitwa zvemadzimai ndaakutenga ticket remadzimai ini ndiri musikana. Sometimes you see where you want to go, you don't want to see where you are coming. Hanzi review mira kadiki diki, but screen rakakura kuti munhu ngaarambe akatarisa kumberi. Handina vasikana vakadaro. Chechotyisa. Kana ndakapfeka magirazi ndotsvaga vasikana vanotenga tiketi. Kana musina ndodzosera nyasha dzacho kuna ana mai. Vasikana vanonditengera matiketi. Vanotenga matiketi. Vabatanidza ndovanotenga tiketi. Dai ndati ndiri kutsvaga vanondiigira mvura. Dai ndati vana vasikana hope vatomhanya kunoko. Panongotaurwa zvakaoma. Pangozonzi chingwa. Hauwani vanhu, bari panonzi zvinhu zvakareruka. Unowana vanhu. Dai nango ndiri kutsvaga munhu anouya nemvura. Mvura ndaiwana 20. Kwindisi kana mikoda chikupi chemvura ndaiva nacho pari pachingwa apo. Alright. Hamuna vasikana munomu. Alright, handei kuna ana amai kana tisina vasikana. Tsvaga vana amai tu vanonditengera matiketi. Gozotaura nyasha dzacho. 1 pasara 1. Ungonipa ma 3.5 4.5 kana tenga tiketi rekumadzimai. Ndawana 1 maichimbi. Ndakamirira umwe masango haoni zviri kure. Akaita kuti ndikasangana nemi mustreet murege kubuda chechi ndakuonai muri kweya kweya. Pasara 1 madzimai. Kana kuti mari yandataura yakawandisa.
munondipa anytime before month end. Maichimbi muri kundipa mari. Maichimbi vari mari 3.5. Ndibatsirewo ndipedze. Zvandanga ndida kutaura ndakutoregedza ndikupedza nguva ndichitaura zvinhu zvinongoda munhu 1. Madzimai muda kutengerwa. All right, thank you. 1,000 kwasara 1.5 ndasarwa ne 1,000. Thank you so much. 1,000. Imi vanhu vakadaro kubva maona mai mugando ndatotenga tiketi remadzimai. Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Maita henyu maimufundisi mai Zhakata nekushumira. Pamadzimai aya ari 2 ndangobata chinhu 1 chavanga vachitaura chakafanana. 1 chekuti you need to learn to do difficult things. You need to learn to do difficult things. Muupenyu, if you do difficult things, you go far. If you do easy things, you don't go far. Through my white hair that is starting to dominate in my head, on my head, I've realized this. Munhu wese anoita zvinhu zvakaoma anokomborerwa naMwari. Munhu wese anoita zvinhu zvakareruka haana kwaanoenda. Muupenyu, you need to do difficult things. Where others fail, you need to pass. That's for you to be recognized. We cannot recognize you if you are following the route of majority. Nanganchiverenga kuna 1 Samuel. Manheru pandakamuka ndaida kunamata. Ndakaisa up ndikanamata. Anditi vandarara futi. Vandazomuka futi ndichida kunamata. Then Mwari bva vandimanikidza kuvhura bhaibheri rangu. Pandakarivhura ndakaverenga kuna 1 Samuel chapter number 17 verse 34 to 37. And the only thing pandakaverenga paingoti, when a lion or a bear came and took a lamb out of my flock, I went after it and I attacked it and I rescued the lamb from its mouth. And when it rose up against me, I seized it by its whiskers and struck and killed it. That is what I read. And I learned one thing. One, there is David in the bush. Ana supervisor, ana mentor, ana echera. Vanhu vazhinji tinoda kuita zvinhu tichiombererwa maoko tiine vatariri vari kuti this is excellent, this is good. Don't go on a mountain for people to see you. Go on the mountain to see the world. Don't go on the mountain for people to see you. Go on the mountain to see the world. Kakwira gomo uchida kuona nyika zvakatinakira. Usakwire gomo kuti upe mukana vanhu vekukuona. David ari kunoparadza achirescue makwai ari musango ari ega. God was training David to do hard things in the background. Ari kuona, and he was not aiming to kill the lion. He did not have an intention to kill the lion. He had an intention to rescue the lamb. Kana paine shumba yainge yabata gwai rake, akatora gwai, ishumba ikasarwa naye, aisaiuraya. But ari kuti kana shumba ndazotora gwai rangu, ikarwa neni ndaiuraya. But paari kutaura apa, ari kushandisa as an excuse. Paari kuudza mambo Saul kuti hembe dzenyu dzamunoshandisa kurwa nadzo inini handidzipfeki, uye imimi mukoma Abinadab regai kundinyararidza muchiti David ane manyawi. Ndiri kuda kunobata murume anonzi Goriati, nekuti kumashure kumakwai kusina vanhu ndakambouraya shumba. Haugoni kuita munana wekumutsa akafa usati waita munana wekubvisa chegumi. Haugoni kuita munana wekumutsa akafa usati waita munana wekunamatira nzwara yako yabva. Pane tumwe tushumba tuchaiswa naMwari muupenyu hwako, vanotenda muna Mwari. Ndinzwisisei,
mukasagraduata pamakuhwa, mukasagraduata painsurance, mukasagraduata paperseverance, hamufe makaona vatumwa. Kana muchida vana Goriati, tanga musati masevha vanhu, sevhai makwai. Musati wauraya shumba imbotsika gonzo. Can I repeat this? Usati waita zvinhu zvihombe, dzidza kugona zvinhu zvidiki. Ndosaka wakana mukadzi uri pamvura hana kuramba. Munoziva kune zvinhu zviri obvious kuti munhu anokupa, kwozoita zvimwe zvinhu zviri obvious kuti haupiwi. Kutenda kubreka mawalls ezvinhu zvisina kujairika. Kutenda kubreka. Ende munoziva kuti maths dzaMwari dziri fun. Ende Mwari vakadzoka pageneration yedu vanogona kuremerwa kupa instruction. Ndogara nchiti dai Mwari vakada kupa instruction muprofita kunogara pamba peshirikadzi, machechi anovhara. Haatenderi shirikadzi kugara nemuprofita vachidya vese mafetikuku. Ava vaitogara vese, imi hamutodi kuti vafambe vese. Imi hamutodi kuti vakwazisane, but ava vaitogara vese vachitodya mafetikuku vese. Vamagunda, hamugare mubhodhi mukadhiraivha nemusingle mother kuenda kuZimbabwe. Tokudzingirirai. Kweteko, even mukamuona pabhodha mukamupa lift, mukaonekwa mukatorwa pakamera, manyura munhu waMwari. Mwaka yedu yakavavenga kusvika pekupedzisira. Pese pavari vanenge vasina hembe vachingotora varume vavanhu every morning. Havadi kutomboonekwa. But apa zviri kutonzi enda unogara paZerefani uchidya ipapo. Handisi yangu kuti Elijah irarepi, but kufunga kwangu kuri kuti aitogara apa kandopa nemafuta. Vana baba nana mai, imimi kumba kwenyu kana musati maakugona zvekungodanana zvekupedza one day pasina aramwa. Ingoti muruoko rwako mudenga yaka yaka. How many days do you spend usati watsamwa? Vanhu vangani vavakaudza kuti I will kill you. Mwari ngavatipe patience, Mwari ngavatipe endurance, Mwari ngavatipe perseverance, Mwari ngavatipe moyo inogamuchira vamwe, Mwari ngavatipe that thing yekuti I can do hard things. I'm not meant for easy things. I can do hard things. Ingwane murangariro kuti kunyange zvikaoma I can do it. Handisi vangu Mwari vamunonamata nezvake, but ndanga ndichitenda mai mufundisi pavanga vachiparidza vachiti this woman started reasoning the moment they wanted something that costed her something. We must learn to give. Do you know what God wants from us? He wants us to minister with our substance. Whatever God has put in you, He wants you to minister with that. However, we need a miraculous God without giving away our substance. We want Him to minister. We want God, but we don't want to give our substance. Munoziva kuti vana Mary vakatoshumira nekutakura Jesu maari. That akashandisa udzimai hwake kushumira Mwari. We need to minister to God with our substance. Ngatishumirei Mwari nezvegumi zvedu. Ngatishumirei Mwari nedzimba dzedu. Kune vanhu vakaropafadzwa naMwari nemba, but haadi cell group kumba kwake. Anongofila kuti people can invade my privacy. Kune vanhu vakaropafadzwa naMwari nemotikari, but haangodi munhu mota imomo. Anongofila kuti they make it dirty. Kune vanhu vakaropafadzwa naMwari nechikafu. Kumadzimai kune munhu ane mapoto 10 asati ambobikira, haatodi vanhu. Anoda mapoto pa display, but haadi vanhu kumba kwake. Let's minister to God with our substance. Whatever God has given us, let's minister with it. Mari yedu ngairumbidze Mwari, izwi redu ngarirumbidze Mwari. Ndafara ndanga ndichizevezera mai mufundisi ndikati I have seen 2 young couples vati ma visitors.
ndanzwa mavoices ebhesi ndikati varume ava vanogona kungoimba vakati uya vamwe vacho vatori neizwi rakanaka kudarika ramufundisi but riri kushandiswei. You need to minister with your substance. Vane voices, let's minister with them. Vane wisdom, let's we minister with our wisdom. Vane very technically gifted, let's minister with our substance. Kune ma teachers ngatombodunzwa nezve Sunday school. Ruoko rwako mudenga yaka. Ndoda kumbobvunza mubvunzo ndisati ndanamata. Mwari vakauya, how much of your substance that are you dedicating to his kingdom? How much gifts that have been installed in you that has never been used for the kingdom? How much gifts that have been put in you that you have never ushered to the kingdom? Zvingani zvakaiswa naMwari mauri zvausati wapa kuna Mwari. Mukaberekwa mumba menyu muri 5 na mai venyu muri 5. Anochengeta mai nekudzorera kuchengetwa kwaakaita kuna mai ndiye anonzi mwana kwaye. Kureva kuti kana mai vabereka mwana vanotarisa kuti chandabereka ngachiuye chibuditse zvibereko kwandiri. naMwari vakatiunza panyika vanotarisira kuti chavakaisa matiri chishande pabasa ravo. Mbonditira ruoko rwako mudenga yaka. Mwari vakashandisa hupfu nemafuta eshirikadzi ndo aivepo. She ministered with her substance. Kufunga kwangu kunoti munoziva here kuti panyika hamusi kugara forever. Panyika yatigerei hatisi kugara forever. We are sojourners. Very soon we'll go back to him. But patiri kuenda tinenge taita here anything. Munhu wese ari panyika ari kurarama pamazuva aakapiwa naMwari. But munhu haadi kuuya kuchechi nenguva. Munhu haadi kuuya kuchechi. Munhu haadi kunamata. Uri kuramba nenguva uchirambira muridzi wayo. Wakafanana nemwana ari kunzi ozoti I don't give you. Ndinonetsana nemukomana wangu wekupedzisira. We always ndikamutuma, I said go and call Shannon. Then he said to me, why should I go and call her? Because I have asked you, and I'm also asking you to go and call Shannon. And if you ask me to go call her, I'm also asking you, Daddy, to go and call. Kune vanhu vatori muno mature Christians vanenge vachita argument yakafanana ndinoita ne3-year-old son wangu. You also send me to buy you food. I'm not buying you food. Okay, then I'm going. But if you want, then go and call your mother. Let's go together. Let's rest to call her. Ask. Kune vanhu vanorizena naMwari so vachingotaura naMwari vachirizena naye so ivo vari vanhu vakuru. This one is a baby. Let's serve God with our substance. Regai ndikubudire chokwadi chisingatengeswi ndechekuti what we give to our mind destroys us or help us. Be sensitive of what you take in and what you take out. Can I repeat this? Be sensitive of what you take in and what you take out. And remember, God is want to use you with your substance. Kune vanhu vakawanda vasingadi kubvisa chegumi for various reasons. But can I repeat this? Kuti simba rekubata mari rinobva kuna Mwari. Munoramba henyu munayo musingaibvisi nekuti Mwari vari kukupai nyasha dzekuti musabvise. But kana vakada vanogona kungoitora mosara musina. Iyo zvikuru kutonhora zvekutonhora zviya. Ndosaka ndakapfeka bhachi randakapfeka iri. But mai vako havana Jews. Are you not a curse to the family? Don't raise your hand or answer me. Are you not a curse to your family? Hauzi chituko here kuna mai vako. Church,
let's minister with our substance to God and to our families. Kana tine vabereki vapenyu, let's not be greedy. Let's share with them. They shared their substance with us. Vamwe vabereki vedu vakaita zvirwere, vana mai vedu vakatakura nhumbu dzedu zvisina kuzombopera. Asi iwe uri kuno, izvezvi vakapfeka juzi chemukati nechemukati nechemukati nejuzi nebhachi, uchibva pano uchanomwa kapi yetii wobva wapfeka nejuzi, but mubereki wako izvezvi ane open shoe. Let's save in every capacity we need to save with our substance. Vabereki, chinhu chinondirwadza chandakadzidza chandogara ndichidzosera, hakuna munhu anonyatsogona kuchengeta mufundisi asina basa nemubereki wake. Charity begins at. Kune mafake people vari kuda kuchengeta zvigaro kuchechi, vanogona zvavo kuzochengeta mufundisi vasinei nemubereki, but vazhinji vacho they don't have a blessing. Handei tinopa Mwari chegumi, handei tinochengeta vabereki vedu tifambe zvakanaka. Munoziva here kuti tithing itsika yaMwari, haisi tsika yevanhu. You need to be a faithful tither. You need to serve God with your substance. You need to serve God with your body. Muviri wako ngauseve Mwari. Tirege kubira Mwari. Izvi ndichitaura kudai mwana vafunga kuti chechi yakaremerwa mufundisi vari kukumbira. Ndanga ndichingozvifunga kuti David ari kuti when a lion came to me, I took the lamb. Atizi tese tichawana shumba. We need to serve God with our substance. We need to surrender all and to give all to the Lord. Nanzwa hangu mai mufundisi vachitanzi vakadzi vakasangana vanoparadza munhu. Nevarume mazuva ano vaane makuhwa. Asingaiti. Kune varume vaane makuhwa vakatohotspotwa, unotofunga kuti vakadzi vacho vatori nani. Unoona murume mukuru akadai ndebvu dzichirembera achiteerera makuhwa. NepamaTikTok pacho vane varipo. Mazuva ano mweya wacho wangokwese. Dai mufundisi mangoti vanhu ngatirege makuhwa. Izvezvi kune varume vane makuhwa panapa chaipo. Imo muchechumu mune vakomana vane makuhwa, vane latest, haana mubhedha ane latest, vakomana chaivo chaivo. Vakomana, mukomana mukuru anototadza kuroora achiita makuhwa. Unoona munhu asvika 30 years haana kana bhebhi ari mumakuhwa. Rekureva vari kudanana, iye asina kudanana naye wacho. Izvezvi ndine vakomana vane makuhwa, vakomana chaivo. Rokuti unotoziva kuti kana uchida kuziva kuti manuggets emustriti ndeapi unoenda pana brother Ningi. Muno anotozoda musikana akapona kuti apone. Haazi dheti rekuroora, haazi dheti rekutenga mota, haazi dheti rekudeposit stand, but anoziva kuti Ningi anodanana naNingi, Ningi anodanana naNingi, Ningi anodanana naNingi. But ndambokubvunza kana uri musikomana ukaziva vamwe vari kudanana iwe usina wekudanana naye, unobatsirika nei? Kuna vakomana vane makuhwa, vana baba vane makuhwa. Kuna baba chaivo kuti haatozivi birthday remwana wake, but anoziva birthday ramai Ningi nerasister Ningi. Anenge ari paFacebook achiverenga mabirthday evakadzi vevanhu. Ari baba chaiye, haatsvagi tenda, haatsvagi project, haana chaanoverenga chobasa. Achingolaika mabirthday evakadzi vevanhu, achingolaika mabirthday. Apa vatori baba. Alright. Munhu akaunza haha nakikiki. Akanganisira vanhu. Kune munhu anoisa makikiki 20 pazuva. Kikiki. Kikiki. Uchatodzimara taku kuti kikiki. Imboita maoko wako mudenga uti yaka kudai so. Uti Mwari ngaandibatsire kuita zvinhu zvakaoma. Mwari ngaandibatsire kuita zvinhu zvakadii? Kuchengeta mubereki kunogona kunge kwakaoma, but kunofanira kutoitwa. Handiti ka?
kuuya kuchechi kunogona kunge kwakaoma but kunofanira kutodi. Alright, Mwari ngaatibatsire. Ndafarira hangu panzi paverengeswa namai Shakara panzi mukadzi waDavid Abigail akati kuna David, rega kunorwa. Don't take the battle to be yourself. Kana tiri marriage, kana tiri mumba, pakati pedu pane munhu anofanira kunge aine mweya waAbigail, wekuti mumwe akanga akudarikidza anomudzora kuti zvatakuita izvi hazvina kunaka. Manzwa zvandikuedza kutsanangura. Mumba medu matinogara, mumhuri dzedu dzatinogara, tinoda vana Abigail vanoti kana vanhu vatanga kuburana unosvika woti shamwari takanganisirwa, but ngatimborarai tisati tapopota, tozotaura chii mangwana makuseno kuti ngatimuke tinamate. Zviri kuti kaparadza senyika inyaya yekuti tiri kushaya vanhu vanotidzora, tiri kushaya vana Abigail vanodzora vamwe. Abigail akaenda kuna David akati musarwa. David anobva kuti waita hako wauya zuva ranhasi, handina kuzonorwa nekuzvirwira. Handiti tiri kutsvaga vana Abigail vanoti kana mumwe munhu achiti let's fight, iye anoti let's give time to God to fight for us. Amen and amen. Maita enyu gogo Shakata, Mwari vakuitirei zvakanaka. I also want to thank mai ava vakaitawo kuti ndinzi baba, tivafarire nekuparidza kwakanaka. Vafarireiwo vakaita kuti ndinzi baba, and she has given me two good sons and a beautiful daughter. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Next week ngati uyei nemarisitsi edu ezvegumi nezvipo. Unongoaisa muenvelope wouya navo tigozowana nguva yekunamata navo, Mwari vachitibatsira muzita raJesu. Amen and amen. Uye zvakare this week tinotsanya tiri pano mangwana nenguva dza6. Uyai tizonamata tiri pano tichibreka our fasting. Secretary vati ndizotsanangura, then mavisitors ese moda kuonekwa paConnecting Lounge na secretary. Toda kuti usimudze ruoko rwako pauri ipapo nditende Mwari. Baba, ndinokutendai masikati ano nevanasikana venyu vamakazvitsvagira pamwaka yedu vamashandisa. Ndinokutendai neevery girl, every lady ari muno, nekuti nhasi ndo vanga vachititungamira. Ropafadzai every woman ari muno, every young lady, every old lady. Madzimai nevanasikana kubva vari pamakumbo ngavakomborerwe nemi. Vabvisirei mazuva anorwadza muupenyu, mubvise zvirwere zvinokanganisa madzimai. Mwari vekudenga, vanzwa shoko ranhasi, madzimai ese ari pano nevadiki. Varopafadzei, muvabvise kuzvirwere, vave nemufaro nerugare. Kereke yese ngaikomborerwe nemi Mwari. Baba, ndinokutendai kuti mubvise mazuva anorwadza. Tuupfu twatinatwo nemafuta atinavo Mwari, akomborerei, multiply them that they do not run dry, that we may never lack anything in your name. Father, we have faith that in you, and when we trust in thee, and when you have visited us and you have heard us, and you have remembered our reproach and our afflictions, our oil and our flour will never run dry. I pray for your provision. I pray for your anointing. I pray for your protection against accidents, against witchcraft, against every oracle written against us. I pray against every salutation that is done against us. I pray against each and every plan that the devil has made for us. Mutibvise pamisungo patakupinda muguta tipinde takaropafadzwa. Mwari wekudenga takusvika papiki yewinter season. Ndiri kurambidza flu, ndiri kurambidza zvirwere zvinofambirana Mwari wekudenga nechando. Zvireke kutibata vane asthma, vane chronic diseases, nganyararidzwe nezita raJesu. Vauya vachirwara ngavaporeswe, vasina chekudya ngavanopiwa chekudya, vasina mabasa ngavandove nemabasa, vauya vakatsamwa ngavadzokere vakufara, varwadziswa ngavaporeswe, vanga vakarongerwa zvakaipa pandiri kunamata
ngazvirivheswe nezita rajesu. Baba ndakutendai, ndakupai mbiri, ndakutendai nezuva rinonzi nhasi. Let your will be done in our lives as it is in heaven, and your grace abide in us and our children. In Jesus' name, Father, we pray. Amen. Let's come and honor God with our substance. Those who are in media team, Isaipa group, Mwari vatibatsire.